pano ngatimboendai pamberi paMwari tingoti Mwari patiri mukereke munomu sevanhu vakapiwa simba rekuti vanzi vana vaMwari, we want to stand firm. Help me to stand in my faith. Help me to get roots in my faith. Because izvozvo zvekushaya midzi izvozvo zvinoita kuti panouya mhepo yega yega ungopupururwa. Zvekushaya midzi izvozvo mushoko raMwari, zvekushaya midzi izvozvo mukunamata zvinoita kuti mhepo yauya ingondivhuvhutira ndichienda chero kwandaenda. Ini as an individual, I have purposed in my mind kuti nekuda kwezvandakatenda midzi yangu nepairi, ukazoona yadzurwa kubva pairi, pane chihombe chinenge chaitika. Hallelujah. Haningodzurwi nekanhu kadiki diki. Haningodzurwi nekanhu kandisina evidence nako. Haningodzurwi nekanhu kandisingazivi kuti kabva kupi. Handidi kungotevera vanhu. Ndava yekuti yekudenga ndeidunga munhu. Hallelujah. Handidi kutevera zviri kungoita vanhu. Ndava yekuti vanhu patakauya panyika takauya nguva dzakasiyana. Vashoma vanoti takazvarwa nguva imwe chete, takabata zvinhu nguva imwe chete, uyu mumwe wangu, kana matwinzi chaiwo anobuda nguva yakasiyana. Tese zvatakauya pano, zvatakauya panyika, takauya kuzozvimiririra sedunga munhu. Iwe mangwanani anoda kuti ungozvinamatira. Ungoti Mwari inini, tsoka dzangu ngadzidzike midzi, kutenda kwangu ngakudzike midzi, kutenda kwangu ngakuve kwakabatirira pashoko renyu. Parege kubatirira pane zvinotaura vanhu. Parege kubatirira pane zvinotaura vehama. Urege kubatirira pane zvinotaurwa nevanhu. Ngatimboendai pamberi paMwari. Mwari wangu akatendeka. Baba, takatenda mamuri. Tikaziva Mwari kurarama mushoko renyu, tikariudzwa, tikariparidzirwa. Jesu Kristu, kutenda kwedu Mwari kunouya nekunzwa shoko renyu, kunouya nekunzwa mazwi enyu, kwete mazwi evanhu. Kunouya nekunzwa Mwari shoko renyu, kwete revakatizvara. Kunouya Mwari nekunzwa shoko renyu, kwete Mwari revanhu vanotitungamirira. Jesu Kristu weNazareta, mushoko renyu Mwari, tinokutendai kuti tiri kukumbira mangwanani ano simba Mwari rekudzikisa midzi mukutenda. Simba Mwari rekudzikisa midzi in our faith. Simba Mwari rekudzikisa Mwari kutenda kwedu mamuri. Simba Mwari rekudzikisa Mwari our faith and our belief, oh God, in you. I want to thank you Mwari mangwanani ano kuti nyasha dzenyu Mwari ngadzirambe Mwari dziri pamusoro pedu. Murambe Mwari muchitiitira zvakanaka. Tirambe Mwari tichisangana nekugona kwenyu. Jesu Kristu, taramba Mwari kupupurwa Mwari nemhepo yega yega yangovhuvhuta. Asi Jesu Kristu, zvenyu Mwari ndizvo zvatiri kunamata Mwari kuti tidzikise tsoka mazviri. Tidzikise Mwari kutenda kwedu mazviri. Jesu Kristu vachikudzwa. Ndinokutendai, ndinokuvongai Mwari kuti may you strengthen us, oh God, even as a church. May you strengthen us, oh God, as individuals. May we strengthen us, oh God, even mumuri dzedu nevana vedu Mwari ngavasimbiswe Mwari. Give us, oh God, even the spirit of discernment. Give us, oh God, mweya wenyu Mwari kuti urambe Mwari uchitibatsira Mwari. Iwo mweya munyaradzi, mweya wenyu mutsvene, kuti tigare mushoko renyu, tigare Mwari mamuri, tigare Mwari mukuziva imi, tigare Mwari mukuziva shoko renyu. Ndinokutendai, ndinokuvongai, that we may continue to be steadfast. We may continue to be, oh God, who you have asked us to be in the kingdom, oh God. Mukubata mbasa renyu Mwari ngatigadzikanei. Mukubata Mwari basa renyu Mwari wakatendeka. Tinodzikisa midzi mukuita zvinhu zvenyu. Tinodzikisa midzi yekutenda kwedu mukubata basa renyu. Tinodzikisa midzi yekutenda kwedu Mwari mukukunamatai. Tinodzikisa midzi yekutenda kwedu Mwari mukusimudzira zita renyu. Mwari vangu vachingotiitira zvakanaka. Ndinokuvongai, ndinokupai mbiri Jesu. Mazviita henyu mangwanani ano, mazviita henyu Jesu. Tinokutendai nekukuvongai mangwanani ano. Tichipa mbiri kwamuri nekuti munotigonera. Baba wangu wakatendeka. Tiitenderewo mangwanani ano sevana venyu kuti tiende pamberi penyu tinamatire mhuri dzamakatipa. Regai ningoti tese zvatakaita, we are part of a family. Hallelujah. Kwawabva kumba, you are part of a family. Or you actually make a family as an individual. Regai ningoti mangwanani ano Mwari vane urongwa nemhuri imwe neimwe.
Mwari vane urongwa kunyangwe nemwana mudiki diki ari kuSunday school. Mwari ane urongwa nemutana akura seni. Mwari ane urongwa nemunhu umwe neumwe. God has a plan for each and every one of us. Hallelujah. And because God has got a plan for each and every one of us, maybe vamwe wakaita sevamwe vanonetsekana kuti Mwari, what is it that you have for me? But regarding kuudze mudikani mangwanani ano, kuti Mwari vane urongwa newe, Mwari vane ma-appointment newe, Mwari vane zvavari kuda kumisikidza nekuda kwako iwewe. Hallelujah. Mukati mesangano rino iri, ndoda kuti mangwanani atu tingoendawo timboenda pamberi paMwari tingoti Mwari, as I continue to live in my future, I know you have got a plan for me. I know you have got things that are set for me as an individual. Even mukereke muno, pamwe uri kutya kushandira Mwari in a certain area, chimbozviudza mangwanani ano kuti Mwari, because of the plans that you have for me, baba ndiruda kumira apa. Hallelujah. Zvimwe zvacho you may not need an invitation, you just need to show up. Hallelujah. Because God has got a plan for each and every one of us. Izvozvo zvokuzoziva maplan aMwari tichimashandisira mumba yavo zvinotibatsira kuti tikudze kereke, zvinotibatsira kudzikisa kutenda kwedu, zvinotibatsira kumisikidza kutenda kwedu, kumisikidza rutendo rwedu as an individual. Hallelujah. I don't know you as an individual, chimbonamatawo uchingotenda Mwari nekuda kwemhuri yavakakupa. Hallelujah. God has got plans for each and every one member of your family. Amen. Indinototenda Mwari kuti sekuya kwatatoita kukereke tauya semhuri nai. I'm seeing my brothers, I'm seeing my sisters, I'm seeing children here that I'm going to pray for. Kuti Mwari vangotiitira zvakanaka nai. Because God has got plans for each and every one of us. Ndoto mboenda vambiri mbonyengeterera mhuri yako. Maybe pamwe hauoni mwana wako siane zvaachaita. But izvozvo, that is not our business, nai. It's the business yakamusika nai. Regai tingoenda pamberi paMwari tingonyengeterera mhuri dzedu and tingonyengeterera God's plans for each and every one of us in our lives. Hallelujah. Mwari wangu wakatendeka tinokuvongai. Baba ndimi munotaura mubhuku raJeremiah that you have plans for us, O God. Plans to prosper us, plans to increase us, O God. For each and every one of us, O God, mune zvamakatoisa mukati meupenyu hwedu. Tinonyengeterera Mwari vana vedu Mwari. Tinonyengeterera Mwari mhuri dzedu Jesu. Kuti patiri kurarama, Ishe vangu ngatiraramei mumaplans enyu. Ngatiraramei Mwari mune zvamakatishikira. Ngatiraramei Mwari mune zvamuri kuda kuti tiite. Ishe vangu vakatendeka. Takadzikisa midzi yedu kudaro yekutenda. Ishe vangu ngatiraramei Mwari. Tibatsirei tirarame Mwari. Mukukuzivai tibatsirei tirarame Mwari. Mumaplans enyu Mwari. We know you gave us wisdom, you gave us plans, you gave us, oh God, each and every other thing that pertains to life. Makatipa mhuri Mwari, makatipa vana Mwari. Give us, oh God, the finances. Give us, oh God, the things that help us, oh God, to stabilize these families. Give us, oh God, zvinoita Mwari kuti mhuri dzirarame Mwari mune maplans enyu Jesu. Ndinokutendai Mwari kuti tipewo financial stability, oh God. May our families, oh God, walk in your purposes, oh God. May we not be confused, oh God. May we not walk in confusion, but, oh God, walk as children of the light, and walk, oh God, of people that are enlightened. Ndinokutendai, ndinokuvongai Jesu kuti mangwanani ano mhuri dzedu ngadziitirwe zvakanaka. Tisangane Mwari neukuru hwenyu, tisangane Mwari nezvamakatisetera zveupenyu hwedu. Baba vangu ndaramba kurasika Mwari mukati mekurarama kwedu. Ndaramba Mwari kurasika mukati mekurarama kwangu. Nekuti imimi mune maplans neni. It doesn't matter my age. It doesn't matter wherever I am. God, you have plans for me. Help me, oh God. Kubudikidza namweya wenyu, kubudikidza nesoko renyu. Baba kuti ndirarame mumaplans enyu. Zvinhu zvenyu Mwari zvirambe zvichienderera mberi. Nekuda Mwari kwezvamakandisikira panyika inoi. Ndinokutendai, ndinokuvongai. Mazviita enyu Jesu, mazviita enyu Mwari, tinongovonga. Tinokupai mbiri, tinokutendai Jesu. Hallelujah. There's just one more thing that I want us to pray for. I want us to pray for the ability to be a child in the kingdom.
I want us to change our way of thinking, our way of perceiving things. Maonera atinoita zvinhu. Hallelujah. Matthew 18 verse 3 to you, unless you change and become like any little children, you will never enter the kingdom of heaven. I want us to just pray as an individual. God grant me the humility and the obedience like a child. Izvozvo zvega zvinoita kuti ndirarame semwana mukingdom yaMwari. Zvinoita kuti ndirarame semwana mukereke yaMwari. Zvinoita kuti ndirarame semwana mukurarama kwangu as an individual. Ndira kuti ndimboti umboenda pamberi paMwari umboti, God help me to trust fully in you without doubting. Munhu wese ane mwana pano anotozviziva kuti whether usina mari muhomwe mwana wako anotokuudza zvaari kuda. Why? Because they've total and full trust in him, or in you as a parent. Iwewe as an individual have full trust in God. Hallelujah. Saka ndomboti umboenda pamberi paMwari tungoti, Mwari, help me to live as a child in your kingdom. Hallelujah. Praise and worship muchuya. Help me to live as a child in your kingdom. Help me to obey you. Help me to live in humility. Izvozvo zvinoita kuti kereke yaMwari iumbike, ndibatsirewo ari parutivi pangu, ndisimudzirewo akandikomberedza, Ishe vachikudzwa. Hallelujah. Regai tingoenda pamberi paMwari. Baba, ndinokutendai, ndinokuvongai. I pray, oh God, that you grant me the humility as an individual, the humility to live like a child in your kingdom. Grant me, oh God, a life that is full of purpose, a life, oh God, that says, I will depend on you like a child. God, I pray, oh God, that my dependence on you, oh God, should be total and should be full, oh God. I pray, oh God, that I continue to believe in you, oh God, because you are my God. You are the Lord that has given us, oh God, the strength, the Lord that has given us, oh God, the power, the Lord that protects us each and every day. As a child, oh God, help me, oh God, to be proud, oh God, of the things, oh God, that you are doing, oh God, in our very own lives, in our families, even in this church, oh God. Give us, oh God, the pride to be happy as your children. The pride, oh God, to be happy. It doesn't matter where we stay, but our children are happy to be where they are. Ndinokutendai Mwari kuti ndibatsirewo Mwari kuti tirarame sevana venyu Mwari mukati memba yenyu. Tirarame Mwari sevana vadiki Mwari mukukutendai. Sevana vadiki Mwari mukuziva shoko renyu. Sevana vadiki Mwari mukuziva zvamunoita imimi Mwari, and not even doubt you, O God, as our Lord, and not doubt you, O God, even in our faith. Not doubt you, O God, in our walk, O God, with you. In the name of Jesus. Tinokutendai Mwari, tinokuvongai mutsvene. Mazviita henyu Mwari nenyasha dzenyu zhinji dzamunogara Mwari muchitipa sevana venyu. Tinokutendai, tinokuvongai Jesu kuti Baba tibatsirei Mwari sevana venyu. Zita raJesu rigokudzwa, zita raJesu rigorumbidzwa. Mazviita henyu Mwari, mazviita mutsvene. Tinokutendai, tinokuvongai Jesu Kristu weNazareta. Tinotenda nyasha dzenyu. Hallelujah. Regai ndingoti kekupedzisira, regai tingotenda Mwari nekuda kweservice yanhasi. Ndinoda kuti utende Mwari nekuda kweservice yanhasi. Kana ndiri kuti kutenda Mwari, ndinoda kuti utoti zvako zvaita, zvako zviri kuendeka. Utotenda Mwari kuti nekuda kwokuti watopinda munomu, zvezuva ranhasi zvakatiringana. Soko raMwari riri kutotiitira zvakanaka. Ndichange ndichitoitirwa zvakanaka zuva ranhasi. Amen. Uri kutonamatira kubva pane zvichaitwa pano, kubva praise and worship, kusvika kuna MC, kusvika pachapati chapa zvipo, kusvika kune nzeve dzese dzauya mukati mekereke inoi, kuti soko raMwari parichaparidzwa zvigotiitira zvakanaka. Ngatingoendai pamberi paMwari. Mwari wangu, ndinokutendai nekuda kweservice yanhasi. Jesu Kristu weNazareta, patiri kuimba Mwari, gamuchiraiwo Mwari rumbidzo dzedu. Ndinotenda Mwari nekuti patinokurumbidzai, imimi munova pakati pedu. Ndinokutendai Mwari, ndinokuvongai Jesu kuti even pachamira MC pano, Mwari zviro zvese ngazviendeke. Baba, pachaitwa maitem pano, Mwari ngatiitirwe zvakanaka. Ndinokutendai, ndinokuvongai Mwari, kunyangwe neshoko renyu richaparidzwa. Nyasha dzenyu Mwari ngadziburukire kwatiri. Nzeve dzedu Mwari dzinzwe Mwari nekuteerera. Mwoyo yedu Mwari gamuchire zvamakatigadzirira.
Mwoyo yedu Mwari gamuchire soko renyu. Mwoyo yedu Mwari gamuchire kuita kwenyu kunoshamisa. Mazviita henyu Jesu, mazviita henyu mangwanani ano. Nezvipo zvatichapa Mwari, nyasha dzedu ngadzive mumaoko edu, muhomwe dzedu, muna zvose Mwari. Muzita nemuropa raJesu. Ndinokutendai, ndinokuropai Mwari. Mazviita henyu muchenyu. Thank you, Lord. In the name of Jesus, God, I thank you and I worship you. Amen. Mazviita. Hallelujah, hallelujah. Muzita ra Jesu, hallelujah. Waripano, hallelujah, hallelujah. Just give a shout of joy to the Lord. Hallelujah. Uchimoresa ari padhuze newe. Uchimufarira, hallelujah, hallelujah. Muzita ra Jesu, hallelujah. Tiri kufara kusangana. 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 Isu tiri kufara kusangana. Tiri kufara kusangana. Ona tiri kufara kusangana. Ona tiri kufara kusangana. Ona tiri kufara kusangana. Isu tiri kufara kusangana. Ona makomborero po. Makomborero po. Iwa makomborero po. Ona makomborero po. Iwa makomborero po. Iwa makomborero po. Isu tiri kufara kusangana. Ona tiri kufara kusangana. Isu tiri kufara kusangana. Ona tiri kufara kusangana. Isu tiri kufara kusangana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Uwepo wa Mwari huri pano. Wauya ne masaisai ne kubata kwa Mwari kuri pano. Wauya ne masaisai omwe amtene wa Mwari uri pano. Wauya ne masaisai ne kubata kwa Mwari kuri pano. Wauya ne omwe amtene wa Mwari uri pano.
Mawoko kuna Yesu. Mawoko kuna Yesu. Mawoko kuna Yesu. Ito mururu kuna Yesu. Hadi nasi tambira Yesu. Tambira Yesu. Tambira Yesu. Tambira Yesu. Kutambira Yesu. Kutambira Yesu. Kutambira Yesu. Kutambira Yesu. Kutambira Yesu. Kutambira Yesu. Isamawoko kuna Yesu. No kuna iwe, no kuna Yesu. Iwe no kuna Yesu, no kuna Yesu. Iwe no kuna Yesu, no kuna iwe. Yesu. Yeah, no good iwe, no good iwe. Yeah, no good iwe, no good iwe. But I need some more good Yesu. Are you ready to dance? And they tune. Hey, Samawoko kuna Yesu. Iwe anokuna iwe, anokuna mbones. Iwe anokuna iwe, anokuna mbones. Iwe reke kutambane nguwa, anokuna Yesu. Farila Yesu maugalaniano. Are you ready to dance? Hey. Tambira Yesu so. Boita ozo, uno boita, ita kuna Yesu. Iwe anokuna Yesu, anokuna iwe. Anokuna Yesu, anokuna iwe. Iwe anokuna iwe, anokuna Yesu. Anokuna Yesu, anokuna Yesu so. Farila Yesu niso. Anama
amaboko kuna Yesu. Are you ready? Are you ready? Go simuti hadi tukukuona. So. I need you.
ngasvike patinorumbidza Mwari. Haleluya. Chirova maoko tichirumbidza Mwari. Haleluya. Munotipa ngoni dzenyu, munotipa neutsvene, munopara Onamata, unobama, komorero. toimba munotipa Unotipa ngoni dzenyu, toimba munotipa unotipa neutsvene, worship your name. How worthy you are, Lord. How faithful you are, Lord. How worthy you are, Lord. We worship your name. We lift your name on high, Lord. Let your name be lifted. Let your name be lifted. Father, we thank you. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you,
umwe munhu ungambona macha kuna Mwari chenda Mwari mangwanani ano Mwari chinokupa imbiri Mwari chinokupa imbiri Mwari Father we thank you chinokuvongai Mwari chinokuvongai Mwari ngarikudzwe zita renyu ngarikudzwe Mwari ngarikudzwe Mwari ngarikudzwe ngaribatwe ngaribatwe chinokutendai Mwari chinokuvongai Mwari chinokuvongai Mwari chinokuvongai Mwari Wakafanirwa kunamatwa Jehova wakafanira kupiwa mbiri Jehova hakuna rimwe zita rakafanira kurumbidzwa hakuna rimwe zita rakafanira kupiwa mbiri hakuna rimwe zita rakafanira kupiwa mbiri weamutsvene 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 munoshamisa here Jesu zita raJesu taidziwa nepinyasha dzokunziwa nava taidziwa nepinyasha dzokunziwa navashe taidziwa nepinyasha aiwa dzokunzi Gavakutwe taitiwa nepinyasha dzokunziwa navashe taitiwa nepinyasha dzokunziwa navashe taitiwa Gavakutswe Jesu taitiwa nepinyasha dzokunziwa navashe tinomurumbidza makuseni ano just give him praise just give him honor this morning dzokunziwa navashe taitiwa nepinyasha dzokunziwa navashe gavakutswe Jesu taitiwa nepinyasha dzokunziwa navashe taitiwa nepinyasha dzokunziwa navashe taitiwa nepinyasha dzokunziwa navashe gavakutswe Jesu taitiwa nepinyasha dzokunziwa navashe taitiwa nepinyasha dzokunziwa navashe taitiwa nepinyasha dzokunziwa navashe gavakutswe Jesu makoroko
You are Yahweh. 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 Thank you, Jesus. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Worship Him, worship Him, worship Him. You are Yahweh. You
You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You Your name is worthy to be praised. There is no other name that is worthy to be praised, my God. Yes, Lord. Yes, Alpha and Omega. We worship you this morning. Yes, Lord. You are Yahweh. You are Yahweh. We worship you. We worship you, Father. We thank you, Jesus. Mazita mushinda weruka. Mazita zoshamisa. Yemi mwari wakatendeka na maswa ose. Yemi mwari wakatendeka na misi ose. Haha makanaka Jesu. Haha munoshamisa emu muchene. Haha mazita. Musita renyu Jesu. We worship you. Musita ra Jesu, amen. Musita ra Jesu, amen. Thank you, Jesus. Tingosvika patinogamuchira. Iye watiunza pano. Waona zvakakodzera kuti iwe neni tidzokezve kuzuva ranhasi kuzomushumira. Tinokutenda Ishe. Tinokutenda Mweya Mutsvene. Hakuna rimwe zita rakafanira kurumbidzwa kudarika zita raJesu. Tinokurumidza Makanaka Jesu. honor, glory, and adoration. Hakuna zveyakavimba naMwari yakanyadziswa. Ndimwari vanonzwa minamato. Tinokutenda Jehovah. Thank you, Holy Spirit. Tinokutenda Ishe. Tichakamira kudaro. Tisvike zvepatinogamuchira varanda vaMwari. Mwari vakaona zvakakodzera mumwaka watiri. Akatipa varanda vari pamwoyo wake. Mufundisi namama, ini nemhuri yangu tinokudai. Kereke inokudai. Inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you so much. Praise and worship. Tichitora nzvimbo dzedu. Tivaomberere maoko vachinogara pasi. Muzita raJesu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Tisvike patinokwazisana muzuva ranhasi. Mufaro wangu kunge ndimire pamberi penyu. Hakusi kugona kwangu, asi inyasha dzaMwari dzakandiringana mukati meupenyu wangu. Tisvike patinokwazisa our main church board. Inzwai kugamuchira muzita raJesu. Amen. Tisvikezve patinokwazisa ladies board rinova iro rinotungamirirwa namai vedu muzita nemuropa raJesu. Amen. Tisvikezve patinogamuchira our youth. My youth, muriko here? Youth, are you there? Amen. Teenagers, are you there? Thank you. Tisvikezve patinogamuchira vana vedu veSunday school. Nhasi ndatiregai ndivadelay mbichana because kune vanenge vakatomirira kuti vagomaka
kuti zviri kunyatsofamba sei zvakambotaurwa namama ava. Sunday school, are you there? You are free to go to your classes. Amen. Thank you. Tisvikezve patinongogamuchira wese anongonzi amai kana kuti anonzi baba ari mukati memba ino muzita raJesu. Amen. Amen. Tisvikezve patinogamuchira vese vari kutiona online, our online viewers, you are welcome to our Sunday service. Inzwai kugamuchira kwese kwamuri kumativi mana muzita raJesu. Amen. Tisvike patinoita ma-items edu. Nhasi tingori ne-item 1 from Sister Hazel. Vari kuda kutenda. Sister Hazel, tinokumbira muuye kumberi. Tivaomberere maoko vachiuya. Tirambe tichiombera kusvika vasvika. Kwasai mese mzita raJesu. Amen. Ega ndingoimba kastanza kamwe chete. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. Chimwe nechimwe. Chimwe nechimwe. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. Pane nguva yekufara kweta nguva wazosuwa. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. Ndasungira kuzokutendai vana vaMwari. Amai vangu vakarwara, vakanga vakura chaizvo. Takatarisirawo kuti musi wa 12 December chavaitirawo birthday ravo re100 years. Asi zvakaramba. Vakangorwara muna July. Havana kutora nguva refu ndobva vazoshaya musi wa9. Isi tatinotarisirawo sevana kuti musi wa12 December tovaitirawo pati tichifara nawo. Asi hazvina kuita sekudaro. Ndoda kutendawo mama napasta nokuuya kwamakaita apo ndaibatikana chaizvo. Ndoda kutenda nekundinyaradza kwamakaita. Ndigotendawo rubatsiro kubva kukereke rwamakaita kwandiri. Aiwa, ndinoda kutenda ichokwadi. Ne-ushering team inotungamirirwa nababa namai Chikasha. Itirwai zvakanaka. Ndigotendawo cell group redu, Horizon cell group. Aiwa, ndoda kutendai. Makamira neni panguva yekutambudzika. Ndoda kutendai chaizvo. Mumhuri medu tanga tiri 6. Mumhuri medu tatiri 6. Inini ndiri mucheche wamama. Saka ndoda kutendai naizvozvo. Amen. Tirambe tichivaomberera kusvika vagara pasi. Tine here vatanga kupinda nesu nhasi? Those who are here for the first time. Any visitors? Those who are here for the first time. Tokumbiro muzviratidze pamakagara nekusimudza maoko. Okay, handisi kuona any hands. Okay. Okay, hatina ma-visitors. Okay, tinotipa basa rekuti iwe neni tine basa tinofana kuinvita at least one individual musi watinouya musi wesvondo kuya kuzoshumira. Okay, ndiri kuona ruoko rwakasimudza. Ngativaombererei maoko. Tokumbirawo mutore chimwe chinano kuti muye kumberi tikuzivei. Do you understand Shona? Mnonzwa Shona? A bit. Okay, no, that's fine. I'll speak in English. I would like you to introduce yourself in the same manner that I'm going to introduce myself. My name is Mrs. Chimbi. I live here in Rwanda Port. I worship here under the leadership of Mama and Baba Jiriji. I'll worship here until Jesus comes.
So I would like you to introduce yourself, tell us your name, where you are from, how you've heard about us. Was it through social media or were you invited by someone? Thank you. Morning, everybody. My name is Isaac Khalaengde. It's just my surname is difficult for others to pronounce because I'm a Khoisan descent. I stay in Newlands, and then I was invited by a dearest friend, Agnes Shone, where she stays in Rodiport. But I was here also last week Sunday, so I couldn't come to the stage because, well, of certain things. Yeah, but I'm excited and happy to be here, and I'm here to stay. Oh, wonderful. Yeah, to offer my body as a living sacrifice. Thank you. Amen. So the brochures that you have received, they are basically giving you an overview of where we are coming from and where we are going to as a church. And there is also another form where you will be required to complete your details, your name, surname, and contact details so that we can check in with you during the week, how the service was and how you're doing. So you can feel free to leave the brochure that you complete in the offering box or hand it over to the ushers. And then after the service, our secretary would like to meet you on the cream couches in the corner where it says Connecting Lounge, just to have a brief chat with you. Thank you so much for coming, and you are welcome. Panguva inoi tisvike patinodaidza secretary wedu kuti vauye kuzotizivisa kuti tiri kufamba sei muvheki rino. Hallelujah. Regai tingomberera mai chimbi nai. Zichingotiitira zvakanaka. Hallelujah. Tinokutendai mama nadedi nekuti tyaira zvakanaka zuva ranhasi. Ruremekedzo kuna mufundisi namama nekudare rose. Regai tipanane zviziviso zvezuva ranhasi uye kuti svondo rino iri tiri kufamba takaita sei. Regai nditange nezviziviso zviri kubva kumadzimai. Madzimai chiziviso chavo chekutanga, hanzi madzimai muri kurangaridzwa nekukurudzirwa kuti mubatirane pamwe chete pakubvisa masubscription enyu e100 pamunhu pamwedzi wega wega. Hallelujah. Chechipiri chiri kuti madzimai vanenge vachitengesa ma-eats after church service, kindly support them. Kurava kuti madzimai vanenge vachitengesa zvekudya kana kuti zvekudyira depending nekuti uda kutaura Shona yakaita sei. Pane zvekudya nezvekudyira zviri kutengeswa nemadzimai soon after service. Ngativasapotei tingotengawo zvatiri kufanira kutenga ikoko. Hallelujah. Madzimai muri kuziviswawo zvakare kuti kuchange kuine ladies high tea ipo pano pachechi panapa musi weSaturday 20 September 2025. Hanzi chiitiko ichi chiri kutanga na1 p.m. kusvika na4 p.m. Hanzi tiri kuzoziviswa zvizere maringe nechiitiko ichochi panguva iri kutevera kana kuti mumasvondo ari kutevera. Chiziviso chekupedzisira chiri kubva kumadzimai chiri kuti kune ladies and girls camp musi wa3 to 5 October 2025. Hanzi tiri kuenda kumaHallis Retreat Resort. Camp fee yacho i700 pamunhu. Hanzi izvozvi tangai kuregister, vanhu ngavaregister uyezve nekubhadhira madeposit. Hanzi munogona kuswipa kumashure uko uyezve munogona kupa even hard cash. Vanogona kuita ma-EFT itai uyezve vanogona kuita ma-ATM deposits itai kuchurch account. Uyezve kana madaro munokurudzirwa kuti mushare proof of payment kuna mai chimbi. Hallelujah. Kune vasingavazivi ndo vandabva kutaura nezvavo panapa vari kutichera zuva ranhasi nai kureva kuti zvatiitira nyore pane vachabvisa mari idzi. Regai tipanane zviziviso zviri kuenderana nekereke. Fasting yedu yesvondo rino iri, regai tichapa mufundisi kana kuti regai mufundisi pavachauya vachanyatso kutipa zvizere. Hallelujah.
ndiri kuipa kuna mufundisi kuti vaanyatso kuitsanangudza maitikiro azviri kufanirwa kuitwa. Haleluya. Regai ndipe mukana kune kuru iya iri kuedza kuadvertisa Faith Ignited concert. Handizivi mai mugando tine vanhu here nhasi kana kuti ndongotaura? Aiwa, vari pano. Haleluya. Hallelujah. Oh, that's Hallelujah. Amen, amen. Ndida kupedza nguva but ndisati ndatanga pane wambono here ana mothers wekudheko akachena sei ndachikumbira kuti mboaomberera maoko. Ya, makachena kudaro mune matickets here. Hallelujah. Ndikufara hangu. But munokwanisa kuya kuzondiona chechi yapera togadzirisa nyaya yacho. Amen. Aiwa, ndida ngopedza ngona ndida ngoti svondo redu rapera, 11 days to go. Concept yedu yawo kusvika padhuze. Let's all buy tickets. Hapana zvakawanda zvandida kutaura. Hallelujah. Amen. Amen. Hapana zvakawanda zvekutaura. Naye kungokurudzirana kuti ngatitenge matickets edu. I think we are left with 2 weeks. So make sure you have your tickets. Nasi pane wada kungotengera nsandava. Just one. Seu leader wangu. Maita basa. Oh, nasi zvakabhadhara, nasi zvakabhadhara. All right. Okay. Mukuda mangani mama? Shurugit. Seu leader wangu, seu leader. Yes. Mukutora mangani? 3. Ndiri kufambisa basa, muri kundiona. All right. So, kumashure. Oh. All right. We still have more. Munongotiona for now and sisina, but I will just see you after church. Tinawo kumashure for now izvozvo and sisina. So ngatikurudzira sawa ne 2 weeks. So musi wa 12 musakangane inenge iri Friday manheru 6 p.m. naye ngatiuye tichirumbidza Mwari pano. Thank you so much. Hallelujah. Amen and amen. Zvakangonaka kuti tidaro. Amen. Regai pane chiitiko chiri kulauncha next week kana kuti Saturday musi wa6. Pana vari kuizivawo kungotiradza nekusumudza maoko. Hallelujah. Ndiri kuona kuti pane vasiri kuiziva. Chiregai nditaure nezvayo because pane vasiri kuiziva. Saka next Saturday musi wa6 September kuri kulaunchewa our soup kitchen 9. Hallelujah. Kindly partner with the church initiative. Nema contributions yenyu either in cash, yema groceries, kana kuvolunteer kushanda. Kana paine vanhu vari kuda kuvolunteer, muri kukurudzirwa kuti musare behind soon after church. Muronga mafambira amunenge muchiita musi weSaturday. Munoona mai mukomba choto panapa zvichingotiitira zvakanaka. Amen. Vana baba nevakomana muri kukurudzirwa kuti kune camp yenyu. Hallelujah. Ndiri kuianaunsa zvakanaka next Saturday. Ndichadaidza vana baba vauye vazvitaurire vega. Camp iyoyo iriko mwedzi unoyu yana baba nevakomana zvigotiitira zvakanaka. Amen. Ini ndakaitirwa zvakanaka last year. Ndakaenda nechikomana changu. Saka apa ndada kuti kune chimwe chacho ameno wasarirwa nemwedzi kuti usvike pa20. Handizivi kuti ndoenda newe here kana kuti ndoregedza. Hallelujah. But ndofunga tichaenda ikoko unobva aitira birthday ikoko. Hallelujah. Hama munashe musi wa 7 December
chinenge chakachaya pano. Hallelujah. Ndandakamirira izvozvo. Hallelujah. Tina appreciation panapa musi wa 7 December. Saka semaboka, kana uri cell leader, kana uri leader, a departmental head, kana uri leader wekufamily kwako, ngatitange kugadzirira naye. Ngatitange kugadzirira chiitiko ichi zvakakoshesesa. Hallelujah. Kuti ti appreciate vanhu vaMwari naye. So please join us as we celebrate vanhu vaMwari, for their unwavering dedication and spiritual leadership. Iva kuburikidza neminamato yavo, their guidance, mafamilies edu mazhinji ari kuexperience breakthroughs each and every day. I know kuti pane vari kutenga dzimba, pane vane marriages ari kurestorewa, pane vane upenyu chaihwo huri kuchinjwa. And this special event is an opportunity for you to just say thank you. Hallelujah. Saka ngatiitei takadaro, zvotiitira zvakanaka nai. Tiri kuyeuchidzwa sekereke kuti we still have our midweek services musi wechina. We will be online at 7 p.m. Please make yourself available, join. It is an online service. Just be ministered to. Zvingotiitira zvakanaka. Tinokuyeuchidzwawo kuti for both my Facebook pages edu English service uyezve at the main Shona Service iyoyi, just go there and increase traffic there. Zvingotiitira zvakanaka nai. So you are encouraged to like, you are encouraged to share. Church edu ine mamwe social media platforms, ana TikTok, pa YouTube, Instagram, Facebook, ikoko. Tambira ikoko zvichingotiitira zvakanaka. Hallelujah. Tiri kuyeuchidzwawo tese zvakare kuti mufundisi vanenge vari pano nemusi wechipiri. Vanoda kuvaona makasununguka kuuya muchiita sei? Muchivaona. You're welcome to come and see him between 9 a.m. and 3 p.m. Kune vanenge vakamanikidzika panguva, please make a booking for that specific time slot. Wovaona ipapo. Uyezve sekereke tinouchidzwawo kuti mufundisi is also available at any other time. You only need to make an appointment with him. Hallelujah. Sekereke, we are encouraged to invite friends. We are encouraged to invite vatinogara navo, hama neshamwari, kuti dziuye kukereke each and every Sunday night. Just invite someone. We are encouraged to invite someone. Hallelujah. Ndukukumbirawo, or the visitor that came and any other visitor that did not come. I like it when he said he was here last Sunday and he did not come. I know there might be others who did not come last Sunday and the previous Sunday and the other Sunday. Please, can you come? Let's just meet at the connecting lounge. Let's just have a short chat. It will be a good thing. We just want to know you as a church, and I've got some special message from the pastor as well. Hallelujah. Tiri kuyeuchidzwa mwedzi wedu wapera, ngatishandei nemasero group leaders edu kugadzirisa nyaya dzedu dzekumission house nai. Shandawo nasero group leader wako, muite zvamunofanira kuita kuti zvinhu zvedu zviite zvakanaka. Sekereke regai ndipedzisire ndichiti, or maybe before ndapedza, regai ndingopa chiziviso 1. Ndinowanzokanganwa zvandinonyora, ndinozviti ma-announcements plus. My youth ese muri kukurudzirwa kuti musare behind soon after service. Hallelujah. Kureva kuti munosangana pamusoro apapo. Head we ushering, kana kuti vanotungamirira ushering vari kundizivisawo kuti kune vane vana munokurudzirwa kuti kana muine mwana pane macheya akaiswa kumashure uko, kana kuenda kubaby room, kana tagara navo mabhenjum, let's just make sure kuti ngavasadyiramo naye. Hallelujah. Plus pano tinoti kana mwana aine makore 3 zvichienda kumusoro, tipei tinotamba naye kuseruko, anotamba nevamwe naika. Hallelujah. Amen and amen. Pana mumwe akazoti ndinofarira kutamba nemwana wangu, tikati aiwa, muupenyu unotamba nevezera rako. Hallelujah. Regai vana vanotamba kupi? Kune vezera ravo uko naika.
taramba vana vanoda kunzi vaite vakuru vasati vakura. Regai vanotamba nezera rava kuseruko. Regai tikurudzirane chekupedzisira kuti pano tinokurudzirwa sevatendi kubvisa zvegumi nezvipo. Takaitirwa zvakanaka pano, tinobvisa zvipo zvedu, either tinotransfera nemafoni edu, tinoenda pama-ATM todeposita ipapo, kana kuti tinouya nawo pano patinopa offering, nguva yeoffering. Mamwe acho munogona kusiya kuchurch office kana pari pakati pevhiki. And we have several ways. Tine maswiping machine kumashure uko unogona kungonoswipa zvichingotiitira zvakanaka nai. Regai ndidzosere nguva kuna mai Chimbi ndichingoti mazviita enyu. Thank you so much. Mwari vakuitirei zvakanaka. Hallelujah. Tivaomberere sekretari vedu vachigara pasi. Thank you so much. Ndichinopedzisa ndingotenda kune vandipa mukana wekuti ndimire pano muzuva ranhasi. Pachishona vanoti chachuka chikakwata. In Afrikaans vomva vati flate, my story is 8. Ndingosvikazve pandinogamuchirawo mhuri yandakapiwa naMwari. Sister Sihle and brother Shine Nashe vari kuSunday school. Sister Rafaela vakagara kumashure nemuzukuru Tando. Ndigashirezve ndina mama vari munomu zvese nagogo. So we basically have 4 generations in the church. Ingonzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Amen. Kereke tose takasimuka tisvike patinogamuchira baba vedu vachiuya kuzotora nzvimbo yavo. Tifarire mai Chimbi naye vanga vachicheya zvakanaka pamwe chete naprof vanga vachitibatsira nezviziviso neintercession. Hama dzangu mbiri idzi dzinogona kutaura nekurwa muchechi. Umwe ngaamire ipapo usvika ndapedza kuparidza, umwe ngaauya amire pamberi pebasic guitar munomira neni. One uya uku, one anosara ipapo munotoparidza nini nhasi next week. You can come. Maotoona nharo dzacho dzirimo. Mweya wekurwa urimo kutokandirana zvibhakera muchechi. Iwo neblack uya umira. Uya kuno umire padhuze nini pamberi pebasic guitar. Uya anga asingachatauri azonyarara patapinda padaidzwa kuno. Dai vangogara apa vakanyarara ndisingavasimudzi. But vanorwa vagara ipapo pacho vana vachingonetsana. Mumise apa pamberi pedrama apa ngaarege hake kubuda pavidhio haana kunyanya kugona. Papa. Ende zvatiri kuita izvi sevabereki unogona kurwadziwa ukafunga kuti pastor vane utsinye. Ini ndakararama mazuva ana pastor Mukanga tairohwa isu. Nevafundisi kutorohwa chaiko chaiko. Ende zvakatirera. Ndinorangarira imwe hama yangu inonzi brother Jackson. He is an elder now. Akaonekwa achihaga vasikana vekuKriste Mambo, bhazi reKriste Mambo rasangana nerekumaristi nerekuSt Faith. Mukomana achimbundira zvikandawa matekwa unogona kuhaga iwe haga maimufundisi baaremerwa zvikanzi. Zvikanzi kana watadza kuhaga maimufundisi zvakatinakira. 4 weeks aingoya wanzi gara pasi. Kwete pachair pasi apa. But pamwe pacho shoko ramanoti misikanzwa inonamira pamoyo yemwana but shamu inoudzingira kure. Munhu wese asingatore discipline positively, they don't go far. Discipline is an important part of life. Amen and amen. Discipline is an important part of life and it has to be done. Saka this week ndoparidza now. Next week ndoparidza navo vane vakangomira so kana vabereki varipo vapfekedzei masutu anyatsoita maamabhiera chaiwo. Handiti kana vakapfeka sutu mwanotomira apa mwomira apa ndoparidza nawo. Handiti toparidza tese naye Mwari vachitiitira zvakadi zvakanaka. Amen and amen. Amen and amen. Isu takambosvikirwa mumwe musi takagara pasofa navamatekwe maleaders ekuchechi bvauya vatarega kusimuka. Tasvika pamba vaigara pachechi. Tichifuka kuti aya kuchechi zvikanzi nemunoita garden. Pedze garden mudiridze. Saka vaiparidzirwa kuistiri mugarden. But up to now, you know Hamatekwe, I still invite him. I love him. He's my father. I did not take discipline negatively.
And now we can look at each other and laugh about it. Amen and amen. Zvakatinakira muzita raJesu. Hallelujah. Ngaindipe zviziviso zvishoma togara pasi. Hallelujah. Zviziviso zvandinazvo hazvina kuwanda. Muzita raJesu regai nditange nekukwazisa mbuya Gorogodo nambuya Chiromba nambuya Nyabadza. Vese masisters. Mbuya Nyabadza ndo vakabereka Professor Nyabadza, but vauya nemasisters avo. Vese vauya kuzodya mari yamai Nyabadza. Ndinokudai vana mama muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Vese vafambira yamai Nyabadza kwete yava Nyabadza. Chinonaka pamwana komana mukuvasha. Nechinonaka pamwanasikana muroora. Kune vana komana nevanasikana kana monyengetera pasvondo rino namatai Mwari akupei good quality yevaroora negood quality yevakuasha. Amen. Even vanyabadza vakagona zvinengei kana mainyabadza vasingadi chemberedza dzui, even dzikauya hapagariki, dzinowanzirwa sauti mumuriwo. Amen and amen. Ndaiseka vamwe gogo vakashanya kune imwe imba bva vaisirwa electric blanket kuti vatsve vangofuma vachiti mangwana ndakutsukira kumba. Ukaroora zviri wrong pakaipa. Gogo vachaziva kuti panobayiwa papira angonzi munotonhorwa, mwana wangu ndinotonhorwa isa magumbezi varanzi zvopa 3. Chemberi yakatanga ichadai kusvika yarara pasi, mubhedha uripo yakarara pasi. Unenge varoora zvisizvo. Amen and amen. Ndakutenda zvakare pakati pavo tina gogo Chikasha variko kumashure uku. Mwari vatitire zvakanaka vakabereka vaChikasha muzita raJesu. Fasting yedu yakamira yakadai. Alright, tiri kutsanya kubva mangwana kusvika musi weFriday. Friday tinoita absolute, touya toita all night tichinamata tiri panapa. Saka Friday tinouya tonamata tiri panapa. Tiri pa-absolute, tichingopedza absolute kuma 3-3 tinenge tatopedza. Andiriya, ndichakupai through office yamainyabadza ma-adverts ekuti ndiva nani vane vachishumira pa-all night. Asi Mwari unotitira zvakanaka. I'm one of them. Then also Monday, tinotsanya tobreka tiri kumba. Midnight ye Monday, 12 to 1, techinamata, live on Facebook. Saka tinema live on Facebook Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Saturday tinoya pano physically. Monday tobreka tiri kumba, Wednesday tobreka tiri kumba, Tuesday tobrekera panapa, Thursday tobrekera panapa, Friday tinenge tiri panapa as well. Saka Tuesday na 6 to 7, Thursday 6 to 7, Monday kumba semuri, Wednesday kumba semuri, Friday munhu wese panapa. Zvaka hazvina kunaka here? Anditi Mwari verugare vachititira zvakanaka. Mumwe achashumira pa midnight prayer ndi overseer Nyeremuka vane vachidzidzisa zvakare pa midnight prayer live. Vamwe vacho ndichakuudzai, but zvakatinakira ngatiuyei tinokuudzai in advance who is ministering midnight 1 hour. Ngatimukei tinamati. Purpose to pray, decide to pray, do not follow in prayer. Decide to pray. Can I repeat this? Decide to pray. Make a decision to pray. Amen and amen. Chiziviso changu chajeka nditi. Ndinokuremindai pandinoisa ma prayer points. Wednesday, Monday kumba, Tuesday, Thursday, Friday panapa. Absolute unoya usina kudya, aumwe mvura, aufe. Tinopedza kwaedza musi weSaturday. Taitomboita ma 3 days pa absolute. Ndo mazuva takatenga dzimotikari. Ndo mazuva aichata vanhu. Pane nguva yatakaredusa fasting ne prayer. Ndo nguva yatakatanga kuita ma challenges.
Prayer is power. Anyone who prays has power. If you want power, pray. Zvajeka. Saka uyai tinamati. Tinenge tiri pano. Fasting ndaitsanangura zvakanakisisa. Hamuna chamuri kurega kudya. Imwai kana mabreka, imwai drink renyu. Idyai nyama yenyu. Fasting isina kune fasting yatichaita gore rapera risati rapera. Partial fasting mune muchidya zvimwe muchiregedza zvimwe. Ichauya gore risati rapera. But apa munodya chamunoda. Asi tsanya. Zvakanaka naye. Mwari vatitire nyasha. Zvipo zvedu nezvegumi zvedu zvaakudiwa mwedzi wapera. Ngatingotendekai kuna Mwari. Just be faithful. Just be faithful. I was thinking, and I'm still thinking, kuti makore ekurarama, the years that we live on earth depends on God's faithfulness. We don't add anything. Let us be faithful to the giver of life. Tingotendeka nezvipo zvedu nezvegumi zvedu. Boyfriends, please invite girlfriends. Girlfriends, please invite boyfriends. Amuna kuona were kuti I've been invited by my girlfriend. Munari murudo. Invite them. Azvina kumboipa kuinvite a boyfriend. Kana even achitaura inonzi mandari. Tinowana kana iri boyfriend tinoita nzira dzekuti anzwe. Because tinenge tichida muchato. Tinoziva kuti munawo ma boyfriends. Invite them. Ndaitaura nevana vangu mayuthi zvikanzifundisa hapana munhu asina munhu wake. Ivo vanhu vacho uyai nawo kama bhenji azari. Single ladies uyai nevanhu. Atikutori picture. Sister Agnes, Mwari vakuitirei zvakanaka. Komborerwe. Brother, we welcome you. Love you. Rudo haruvavi, even ukadiwa 60 runongonaka. Kana uchifunga kuti munhu achembere mudzi kuti I love you unoti step aichinjera. The step will change. Maswera sei maimufundisi. Andichataura hangu zvakawanda ndakanzi don't talk about me. Zviva zvikuru zvacho zvine zvichida chikafu zvine zvichikurudzira. Decide to pray. Amen and amen. Svondo rino, okay, regai tite muviri washe. Ndigoparidza tite muviri washe. Vanoshanda kumuviri washe handei. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Vese vanoshanda kumuviri washe handei. Chii chinonzi muviri washe uye sei tichiita muviri washe. Holy Communion inozikanwa nekunzi also Eucharist or the Lord's Supper. It's a sacred practice where believers partake of the blood and wine, grape juice or any other juice to commemorate the sacrifice of Jesus Christ during the Last Supper. Saka patinoita muviri washe. When you are taking Holy Communion, tiri kuita semucherechedzo we are taking it as a reminder yekufa kwake of the death of Christ nerudo rwake and his love. Ende vese vanoita izvozvo All who does that, vanoratidza kutenda kwavo they show their faith in Christ. in Christ. Itsika yatinoita It's our tradition semakristu as Christians kuratidza to kutenda. show our love, our faith.
muna kristu in Christ. saka pauri kutora muviri As you are washe taking Holy Communion neropa rake and the blood, tiri kuzadzikisa we murayiro are fulfilling the commandment yekuti akafa that akamuka he died and rose. akati tidzokorere izvi And he said you must do it oftenly senzira as a yekumurangarira way of remembering him. pauro anoti Paul says kuna 1 Corinthians in the book of 1 Corinthians, chapter 11:24. Regai ndishandise rangu kana madziro anonoka. it's there. And when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." In the same manner, or in the same way, after supper, he took the cup, saying, "This is the new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me." Regai ndikumbire mai muchumba chotova namati. Makanaka makatendeka muchinda werugare, maita enyu baba, taungana patafura yenyu. Iyo tsika yamakatisira baba, yamakati tiite izvi tichirangarira kufa nekumuka kwenyu. Pataakutora mucherechedzo wenyama yenyu neropa renyu, baba kwanisai zvisakakwana mukati menyama dzedu. Vanorwara ngavaporeswe mutsvene, vanoda kuyambuka ngavayambutswe mangwanani ano. Tiri simba rinoyera mutsvene werugare. Pataakutora ropa renyu baba, simbisai mapfupa edu mutsvene. Nyasha ngadzibude pamusoro pemunhu. Tendai mambo Jesu, ite yenyu baba mangwanani ano. Zorera rupidzo muchinda weruka. Makati achaita ichi, achararama kuda kwenyu baba. Tikura mangwanani ano Jehovha. Tinorarama nekuda kwenyu Jehovha. Maita yenyu nekuda kwenyu. Muziropa ra Jesu. Hallelujah. Amen. Vapedza kunamata mama, I just want you to take a moment of reflection of your life. Not because because of sin, but maonero andoita upenyu akasiyana. Jesus life is different. haana kuvinga vatsvene. Jesus did not come for the holy ones. And paakasangana nevatadzi When he met the sinners, haana kuvasiya nekuti he vatadzi. didn't leave them because they were sinners. Akavapa mukana to reflect on their life, They gave them chance to reflect on their lives kuti vazvinzvere so that they can reflect on their lives. kusvika murume anonzi Zakeo Until Zacchaeus azoti iye said to himself, ndichapa vanhu vandakatorera I am zvinhu going to repay those ones that I took things from. double what I took from them. Double from what I took for them. Mukadzi akaonekwa achiita upombwe The woman that was caught having adultery, haana kunzi mutemei nematombo. he never said he should stone her. Akati chinda waregererwa usanotadzazve. He said, you are forgiven, go and sin no more. Sada ungoti tingotora mukana unotsata tora muviri I want washo. to take this moment before we take the Holy Just Communion. reflect on your life. Reflect on your life. Kana zvichibvira kuti Mwari ndinokudai. If it's possible, just say, God, I love you. Ndinoremekedza basa I remuchinjikwa. respect the work of the cross. Just meditate few minutes, few seconds. Hallelujah. Tichiimbirwa vana vatungamiriri vachitenderedza muviri washe, tichitora muviri washe, vagamuchira torai muchinamata, tichiimbirwa nepraise team. Praise and worship. Riri poti meri sere nero
pane vasati vagamuchira chingwa here newaini vekumedia ndafunga kuti muchandiisira that clip on the wall so that vasati vaambotora the same they can see kuti chinovhurwa sei, because we have a method of doing it, because kune vamwe wekuti anayo muviri wacho nechingwa but haasi kuziva kuti zvinovhurwa sei, chingwa chacho chiripi, waini yacho inovhurwa sei. Pane here vasati vagamuchira chingwa kana waini vandiratidze nekusimudza maoko. Anyone who hasn't received the bread or wine, can you please show by raising of your hand? Kune vasiri kutadza kuti zvinovhurwa sei, madziro ako kuratidzai. To those who don't know how to open, the projector is showing. Yes, Mwari ngaavatiitire zvakanaka. May God do us good. Kana tagamuchira tose tikotamise uso hwedu. If we have all received, may we bow our heads. Mwari vari kudenga mangwanani ano, tatora muviri wenyu neropa renyu setsika yamakati tiite mucherechedzo wekuremekedza zita renyu nesimba remuchinjikwa pamusoro poupenyu hwedu. Zvatakunzwa shoko Mwari, chitibatsirai kuti simba remuchinjikwa ribve pamuchinjikwa kubudikidza neshoko renyu Mwari rirarame patiri. Pandakushumira Mwari, bvisai chiri mandiri mudyare chiri mamuri kuti vhangeri renyu rinzikwe muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Munoramba muri Mwari, Munoramba muri Mwari, pazvinorema pazvinoreruka, munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari, pazvinorema pazvinoreruka,
nhasi ndiri kuda kutaura nyaya yemunana. Today I want to talk about miracle. Chimboti munana. Say miracle. Zokorora uti Repeat miracle. again, say miracle. Zokorora uti Repeat munana. again, miracle. Uti sondorino Say munana. this week, miracle. 5 days The dzekutsanya. 5 days of fasting. Ndichitarisa munana. Looking towards the miracle. Mukutenda kwangu. In my faith. Ngakudarike pfungwa It dzangu. must exceed my faith, my mind. Tiva nepatinogara We may pashi. be seated. Regai ndigamuchire bonyiwe shumba. Let me welcome Bengwa Shumba. Chingoti kwanyanu ndikufarire May you zvakasarudzika. please raise on your feet. After 6 years, just wave. Mashure makore matanhatu. She was part of us, she's still part of us. Anga ari mumwe wedu, achiri mumwe wedu. Anga akaenda kuchikoro. She went to school. She is done. Akapedza. Taishanda mumakicheni nguva idzodzo. We were working in kitchens during those times. Tikaona chikoro chiripo. And I saw that, yeah, O education level is yanga there. iripo. Saka vakapedza kupoli 4 years. Vave ne nonzi chi HND re Health Service and Management. Vanoshanda kuside kwavo ndo ma-administrators ema-hospitals. Saka ndiri kuti ndakaona Mwari. I saw God in her. Amen and amen. Amen. Saka she is fully a professional. So iko zvinezvo amu professional akaperera. Yeah. Nhasi ndiri kuda kutaura nyaya yemunana. I want to talk about miracle today. Ngatiendei pamadziro. Let's see on the wall Titeverenge theme scripture. and read our theme scripture. Averenga yenyeyo yakatinakira. Luke 7:11 to 17. Tichaverenga. Pasina kupera nguva refu, Jesu akaenda kuguta rainzi Naini. Uye vadzidzi vake nevanhu vazhinji kwazvo vakaendawo naye. Vazhinji vakaedza kurondedzera nhoroondo dzezvinhu zvakaitika pakati pedu. Pasina kupera nguva refu, Jesu akaenda kuguta rainzi Naini. Wow, tadzokorora. Uye vadzidzi vake nevanhu vazhinji kwazvo vakaendawo naye. 12. Kuzoti ave kuswedera pasuo reguta, munhu akafa akanga akatakurwa achiburutswa kunze. Aingova mwanakomana mumwe chete waamai vake, uye wakanga vari chirikadzi. Uye vanhu vazhinji kwazvo vaibva muguta vaive navo. Ishe akati achimuona, mwoyo wake wakamunzwira tsitsi, akati kwaari, musachema. Ipapo akaswederako akabata wanyanza, uye vaya vakanga vakamutakura vakamira. Iye akati, jaya ndinoti kwauri muka. Munhu uyo akanga afa akamuka akagara akatanga kutaura. Uye Jesu akamupa kuna amai vake. Gumira ipapo handei petsa henyu vose vakazadzwa nokutya vakarumbidza Mwari vakati, muprofita mukuru amuka pakati pedu. Isiyei iwe verenga 11 to 15 only. Musagara henyu pasi atisati apedza. Soon afterwards, Jesus went to a town called Nain, and his disciples and a large crowd went along with him. As he approached the town gate, a dead person was carried out, the only son of his mother, and she was a widow, and a large crowd from the town was with her. When the Lord saw her, his heart went out to her and said, "Don't cry." Then he went up and touched the bier. They were carrying him on, and the bearers stood still. He said, "Young man, I say to you, get up." The dead man sat up and began to talk, and Jesus gave him back to his mother. Theme scripture.
akavapindura achiti, nokuda kwokuti mune kutenda kudiki, ndinokuudzai chokwadi kuti dai maive nekutenda kudiki hako sekwemhodzi yemastadi, maigona kuti kugomo iri, ibva apa uende uku, zvichiitika. Hapana chamunozokundikana kuita. He replied, because you have so little faith, truly I tell you, if you have faith as small as a mustard seed, you can say to this mountain, move from here to there, and it will move. Nothing will be impossible for you. Hallelujah. Mwari vakuropafadzei vaverengi veshoko raMwari. May God bless the readers of the word. This week kana kuti svondo rino tiri kutaura nyaya yeminana. This week we are talking about miracles. Chii chinonzi munana? What is a miracle? Isimba raMwari. It is the power of God. Kana tichitaura zvemunana, When we are speaking about a miracle, tiri kutaura zvesimba we are raMwari. speaking about the power of God. Saka munana haugoni kuitika So the miracle cannot happen kana Mwari vasipo. where there is no God. Kana Mwari vapo, Where there is God, panoitika minana. miracle happens. Hapana pakaburuka denga panyika The heavens never descended pakasaitika munana. and miracles never happened. Kana Mwari vakurangarira guta, When God is remembering the city, panoitika munana. miracles happens. Ukaverenga kuna If you Exodus read the book of Exodus, chapter number 1, on chapter number 1, shoko raMwari the Bible rinoti, says, ndanzwa I have heard kuchema your cry kwevana vangu. of the children. Pavari kunzwa When God kuchema, is hearing the cry, ndo pari kuonekwa gwenzi that's richipfuta. when the bush is being seen with fire. Kureva kuti kana Mwari vakanzwa munhu, That means when God hears men, panoitika munana. miracles happens. Mwari havagoni kunzwa munhu, When God cannot hear a man, porega kuita munana. and miracles won't happen. Nekuti munhu haakumbiri chaainacho, Because a person cannot ask for what he doesn't have. anokumbira He only asks what chisipo. he doesn't have. Saka pari kukumbira munhu, So when a man is asking, Mwari vakanzwa, God heard, panoitika munana. God will perform a miracle. Kana kuti pakasvika Jesu, Or when Jesus arrives, kana kuti uwepo or hwaMwari the presence of God, paine problem, where there is a problem, problem inosubmita papresence submit yaMwari. on the presence of God. Panyaya yataverengesa Where iyi, we have read, shoko raMwari riri kuti Bible is saying pane mukadzi ari there is kubuda a woman muguta coming out of the city rinonzi Naini. called 9. Kwiko kwaari kubuda Where he's coming from, ndo pari kupinda Jesu. that's where Jesus is came. Mukadzi haana kunyengetera, The woman never prayed. mukadzi uyu afirwa nemwana, The wife or the woman had his son dead. but chaitika ndechekuti pavari kubuda napo But where they are coming out from, vachienda kumakuva, going to the graveyard, ndo pari kuda kupfuura that's zvakare when also nemurume ane simba. the man with power is Kureva coming kuti through. pasangana nyika mbiri, That means they have made two nations. pane nyika yekuchema There's a nation or a world of nenyika pain, yekufirwa, and the world of neshirikadzi iri kunoviga ramangwana. the widow is going Pari to bury kuuya his zvakare murume akanyora kubhuku yaJoni, akati ndakauya kuzopa upenyu. Saka rufu neupenyu dziri kusangana pagedhi reNaini, on the gate of life, paguta reNaini on the seat of 9. pari kusangana rufu, They met death, posangana murume akati anopa upenyu, who said he gives uye life. akauya kuzokunda He rufu, to give obva aita mahwekwe He nerufu. met death. Kureva kuti kana Jesu auya, Jesus comes, vane chirevo chavakatakura. he has something Kana to carry. chikasangana nezvinopesana nezvinomiririra denga, denga rakamirira upenyu, The heaven is guta representing life. rasangana nerufu. Kune munhu anoda kutaura naye I want kuti to speak to nyaya someone. yemunana ka That this issue of inongoreva miracle, kuti ngapaite presence yaMwari, there must be the paine presence of God. dambudziko riripo, Where there's a problem, kana presence where the yaMwari presence of God ikaburuka down, neminana also ikaburuka, the miracles when they descend,
murume anonzi Moses The man called Moses, akaita 22 miracles, he had 22 miracles. 2 in Numbers, dzimwe Mairi dzese Numbers. dziri muna Exodus. And the rest in Exodus. Pazvinotanga unotanga uri munana When it starts as a miracle. achiona kwenzi richipfuta. Seeing the bush burning. Elijah achitanga, When Elijah started, Jeremiah achitanga, Jeremiah, when he started, zvinonzi ndakakuziva he said, iwewe I knew you. uchiri mudumbu ramai vako. Painotanga Jesu achiberekwa, Maria anotakura nhumbu isina murume. Kana munana yakuitika inototanga uri munana akaberekwa pasina baba kuti auye panyika agadzirise zvisina kumira mushe. Paanotaura kubhuku yaLuku obva ati ndauya kuzotaura good news kuti varombo vave vane good news nemapofu asvinure. Ukaverenga Luke 7 verse 21 zvinonzi akapa maziso kumapofu akawanda kureva kuti zvakatanga uri munana zvinopera uri munana. as a miracle. Saka kunamata Mwari That means worshiping God. utori munana. It's a miracle. Ende simba rinofana And the kuonekwa. power must be seen. Or yes, it must be seen. Or Unoona kuti experienced. panaina pangoita zvinhu 2, cold front nehot front There are 2 occasions zvichisangana on paguta. kupisa nekutonora Mukadzi haana pakasangana paguta. kukumbira Jesu kuti aporese. The woman never asked Jesus to heal. Akaporesa He healed nekuti vaita mahwekwe. because they met. Panoda present. Unoona kuti Jesu akasvika paKana When Jesus arrived at Cana pamuchato. on the wedding, Dauti ubate quality yemunana. I want you to get this Munana quality of usikuda a kuti uite miracle. degree. A miracle doesn't need you to have a degree. Miracle haisi kuda kuti uchinje murume. Miracle doesn't need you to change your husband. Miracle haisi kuda kuti uchinje skin The color. miracle doesn't need you to change your skin Miracle yokuda color. kuti presence yaMwari ivepo. The miracle only needs the Pakana presence of God. panodiwa mvura When he said we need water nemakati. and the pots, Mvura yanga iripo. there was water. Makati anga aripo. There were pots. Waini There was papasina. no wine. Moses akabvunza. And Moses asked, Pagwenzi richipfuta. when Akati bush was kana burning, ndaenda. he said, when I go, Vakandibvunza when they kuti asked me, ndiwe who watuma nani. sent me? Zvikanzi I Then am. he said, I am indeed. Zvikanzi saka Then he ndovaratidzei. said, what shall I Zvikanzi show them? unei. Then he said, what Zvikanzi he ndine I tsvimbo have a rod yandakabata. that I'm holding. Mwari vakati Then ikande God pasi. said, put it Ipapo down. yakaita Then nyoka. it changed to a Mangwanani snake. ano pasvondo Then this rino. morning, Mwari ngavaite munana nezvauinazvo. Mwari ngavashandise chiri muupenyu hwako kuita munana. Mwari ngavashandise chaunacho. Havasi kuzotsvaga chinyowani. He's not going to look for a new one. Unoziva kuti kana pane akazomboimba Do you know kwedu someone's song? akati ndiani aunza said, Jesu who kumba told kwangu. Jesus to Paatounza Jesu atondigonera. When he brought Jesus, he did a good thing. Murenje In a forest, in a wilderness, vanhu vakateera Jesu people followed Jesus vakanzwa and achiparidza he heard him preaching vasina kukumbira chinhu, without asking anything, vasina kukumbira without chekudya. asking for food. Zvinonzi naJesu And Jesus said, vanhu ava these vaakudzokera people are going back. mavapa zvekudya Did you here. give them food? Peter akati Then tinovapei Peter asked, what shall isu we tiri give them? murenje. Because we're in a wilderness. Jesu havana kuita munana wezvisipo. Jesus never did a Pakawaita- miracle of what was not present. Kana tiri kushandisa the When physical we are world, using a physical world, hove mbiri 2 fish nezvingwa and zvishanu 5 bread ndezvemukomana mumwe chete. of 1 bread. Kana Of Jesu one man. avepo When Jesus has hove prepared mbiri 2 fish nezvingwa zvishanu 5 bread. ndezvevanhu 5,000. feeds Saka 5,000 situation people. yako iwewe When the iri kuda situation kuti Jesu vasvike Jesus zviripo arrives, zvishandisike. whatever you have must be useful. Uyu mukomana akatakura chimbuwa yemunhu mumwe chete, This person is only having but nekuti food for Jesu one person. vavepo But because Jesus mbuwa yemunhu mumwe chete Food for one yakuda is now 5,000 men feeding 5,000 vane men nzara who are hungry. nevana vavo And their children. nevakadzi vavo, And their wives. kureva kuti situation That is the yako iwewe situation. haina kumira Your facing zvakanaka, is not but right. Jesu But vakaiburukira pasvondo When Jesus rakatarisana comes naro. down,
unoziva kuti kune vanhu vari kutarisira munana unobva kure. There are people who are looking for a miracle from Mwari afar. vachitaura When naAbhurahamu Jesus was speaking to Abraham, vanoti uchava nemwana. he said, "You are going to have a Sara child." akaseka. And Sarah laughed. Kune vanhu vari kuseka There are izvezvi. people who are laughing Vari right now kuti yekutsanya and saying, itakajaira. "No, this Uye thing yekuna of fasting we are used to eat. mataijaira. We are also But used to praying." mwaka wemunana But the season of miracles, ukavhurwa when it's denga open, rine zvarinoita the heavens do kana something. chirevo chataurwa The Bible says pane zvachinoita. it does something. Kungonzwa kuti unozoti pane pamwe unoza panonzi munana miracle. When we say miracle, Jesu havasvike panzvimbo God will never arrive vakasaita munana. and don't do a miracle. Kana vanhu vaMwari vakaburuka, When men of God arrive, kunamatwa kwaMwari the worshiping of God is equal to miracles. munana. Because unozwa Elisha adya aguta. When Elijah ate and was full, Anofunza mukadzi akati ndingakuitei. and he asked the man, a Mukadzi woman, akati, and said, "Zvese "What can I do for you?" zvakandiringana." And she said, "All is Zvikanzi well." naGehazi, And God said, "No, mwanakomana. she doesn't have a boy, son. a son." Ndopaari kubatiswa pamuviri. Unoziva here kuti kune munhu auya kuchechi asina chaari kutarisira, Someone came to asi church aine chirwere unexpected, chake. but he's Kune sick. munhu auya kuchechi Someone came to church asina chaari expecting kutarisira, nothing, asi asina murume. but he doesn't Kune have munhu a auya husband. kuchechi Someone came to asina church chaari kutarisira, expecting nothing, but iroja. but he's Pane munhu lodging. auya kuchechi Someone came to asina church chaari expecting kutarisira, nothing, but ane kenza. but he has Pane cancer. munhu auya kuchechi Someone came to asina church chaari kutarisira, expecting nothing, but kumba mari yekumba kwavo inopera nedoro. Ndauya kuzokutaurira nhasi mangwanani ano kuti mwaka watapinda ndevekuti zviripo ngazvishande, zviri positive. The resources that you have should be used positively. Kune vanhu vekuti unozoti pamwe pacho unonyatsotarisa so Sometimes when you woti observe vana vangu havagoni chikoro, and say, "No, my children are murume not bright. vangu haana rudo, kana kuti ndakaroora munhu, I married someone. ndakaroora muchero wemusango." Zvekutaura kuri kuita vafana vemazuva ano. Unogona kunge uchigara newild fruit. You might be staying with the wild fruit. Remember, kune mazhanje akanzi anodyiwa nemakudo muchibatsirana sevanhu. Kozoita maapple akanzi anoiswa mufiriji. Other fruits Unonge they wakaroora are reservable, dhorofia and others. kana kuroorwa nedhorofia. Unoriziva rinonzi dhorofia? Rekuti ratokubaya makuseni, richakubaya uri musevhisi, riri kutokubaya richitosenda namameseji ekutuka, unogara nedhorofia. But ndiri kuti dhorofia iroro ngatiribate zvive zvingwa zvishanu nehowe mbiri, zviite yusi iri nani, zvishande zviri nani. Why? Tasvika pamberi paMwari. Because we are in the presence of God. Say, unoziva kuti people don't believe in miracles. Vanhu havatendi mimunana. Pane pandakaverenga paguta re9, Where I read in the book of in Jesu the feet of aifamba 9, nevazhinji Jesus was walking with the multitude vainobatsira kuviga mwana who was vazhinji, helping to bury. They but were many, havana zvavakaita. but they never did anything. Vaida kuti Jesu avepo. They only needed the presence of God. Hanzi akamunzwira tsitsi. Then he felt pity on him. Haugoni here kuita mangwanani ano ekuti munamato kuti Mwari, Can't you make a situation prayer yangu this iyi, morning to say, "My situation this hamungandidyirawo morning, tsitsi here. can't you have mercy on me Situation yangu iyi." on my situation?" Why ndichiti pese pasvika Jesu panoitika munana? Why am I saying wherever Jesus arrives, there Vese miracles happen? vakadaidzwa naJesu, all those who are called, Vese vakadanwa na Jesu. hapana pavakasvika vakasaita munana. He never arrived and Ukavereka never shoko does the raMwari miracle. kuBook of Acts, If you read the Bible in the book of chinonzi Acts, mabasa evapostori, what means the works or the acts of the apostles? it's miracles. Minana. Ihendika chifi yaPeter, It is the mumvuri handmaiden of Peter. waPeter, The son of ndiPauro Peter. ari kufamba mu2 Jane 3 Jane vachiita minana. They were doing miracles. Izvozvi zvichechi haichaite minana. This nowadays the church is not performing miracles. Unoziva kuti mweya mutsvene unogona kusecha kudarika Do you know that the Holy Spirit can search better than men, than Google or better than Google? or than AI? Musiyano wemweya mutsvene The difference between the Holy Spirit neGoogle and Google kana AI. or AI. AI neGoogle AI and Google, dzinoresearcha zvakaiswa kare they research paindaneti. what was
on internet yokukonekta nezvakaiswa and paindaneti. connect you with what was put on internet. But mweya mutsvene But the Holy Spirit, unonosecha it searches zvisati zvaakuzikanwa that is not, neGoogle, uh, zvisati that is not zvaakuzikanwa yet known by Google neAI, and ndo AI. zvinosechwa That's nemweya what the mutsvene. Holy Spirit Ngambosecha ramangwana May the rako Holy Spirit risati search your raenda future paindaneti. before it gets to the Ngambosecha internet. zita May it rako search your name risati rakukanso. before it is Ngambosecha on the zita council. rako May it search your risati name rakutraffic before it is on department the traffic ariendese ikoko. and put it there. Because kana ari mweya mutsvene anosecha zvisati Because if it is zvavepo the Holy Spirit, kuti it searches zvivepo. before it gets there. Google So that it can be inosecha there. zviripo. Google searches what is available. Wanzwa? Did you get Kana it? taakuda profile yezvawakaita When we need your profile of what you've done, tinoiona paGoogle. we will see it on Google. Kana tichida profile When we need yezvauchaita the profile of what you do, tinoiratidzwa munzvimbo we will see it dzemweya. in the spiritual Denga windows. rinofana The kutiratidza. heavens should show us. Ndomusiyano weGoogle. That's the difference between Unoziva Google. kuti tinogona kutsvaga professor We can look for a professor kana theologian or a theologian anogona kutsanangura bhaibheri who can interpret the Bible more Yokuti than munoti, him. wow, murume akazvarwa Then you nemweya. say, hey, this person Ende is anodudzira an Bhaibheri. intellectual. But simba rebhaibheri But the harisi power of pakududzirwa the kwaro. Bible is not Riri on its pakuitwa interpretation. kwaro. It is on the acts. Kuti tikasangana nechirema chinopora here. So that when you read, Tikasangana neani asinganzwi anonzwa here. Would there be a Tikasangana miracle? neasina murume anoroorwa here. Will there- Tikasangana nerombe rinoshanda When we meet here. someone who is Ndo not will panoshanda the power. That's when When the the power word works. is revealed in power. kana shoko raratidzwa musimba. Chakagonekwa naJesu kudarika vaFilistia. What Jesus did better than the Philistines. Zvakaitwa What naJesu- Jesus did better than the scribes. What Zvakaitwa naJesu Jesus kudarika did vanyori. than the priest Zvakaita zvinodarika was to heal vaprista. the sick. Kurapa vanorwara. Was to make the dead alive. Nekumutsa vakafa zvakare. Ndo chakaita kuti vanhu vati uyu akasiyana nezvi. That's what made him different from But all the kududzira people. shoko chaiko chaiko. But interpreting the words, Jesu anga asina nguva. Jesus did not Aiita have time. zvekumutsa vanhu. He could only perform miracles. Kuroza pane miracle 1 There's one miracle. yandanga ndichisecha yakaitwa naMoses. When I was teaching, which That was done by by Moses, isina kana 1 wandakambonzwa achiiparidza. which I'd never heard anyone preaching about it. Why? Nechikonzero chei? Muchechi mune vanhu vane mari Because in the church there are people who are wealthy, vanotakura basa raMwari, who carry the burden of the work of God. but pamwe pacho vari stubborn. But at some point they are stubborn. Saka vafundisi vanotya kuzofa So nenzara. pastors, they are afraid of But getting ini stuff. regai ndisapaparidze ndingopaverenga. So me, Kuti I'm also not going to vasazomburayawo preach it. nenzara. So that I'm not going to I'm not going to preach about it. So Asi that I will starve. ndikaverenga vachanzwa. But when I read, they will hear it. Topic yacho inoti the earth swallows up the stubborn. Numbers chapter number 16 verse 28 to 33. Mira ndiverenge. Let me read it. Vari stubborn tendeukai musandiuraya nenzara please. Those ones who are stubborn, please Appreciation repent. yakusvika Don't but make me inzwai starve. izvi. Hear this, please. And Moses said, but if the Lord creates a new thing, and the earth open its mouth and swallow them up with all the belongings to them, and they go down alive into the pit, then they will understand these men have rejected the Lord. Now it came to pass, as he finished speaking all these words, that the ground split apart under them, and the earth opened its mouth and swallowed them up. So they and all those with them went down alive into the pit, and the earth closed over them, and they perished from among the assembly. Have you ever heard this verse? Number 16. Vashumiri atiparidzi. Preachers doesn't often Kutaura preach kuti about vari it. stubborn vachavhurwa vakadyiwa nevhu.
What am I saying? Ndiri kuti pese paita munhu waMwari Where there is a man of God, panofanira kuita munana. there must be a miracle. Pese paita presence Where there yaMwari is the presence of God, panofanira kuita munana. there must be a miracle. Nekuti vhangeri Because raJesu Kristu the gospel of Christ ndere minana. is about miracles. Okay, munhu ari kundibvunza kuti pastor, what is a miracle? Someone is asking me, "Mufundisi, chinombonzi munana?" Regai ndikutsanangura. Let me explain to you. Elkana anga aripo. Elkanah was there. Hannah was there. Na Hana anga aripo. Penina was there. Penina anga aripo. Vana vaisheya murume varitu. These people were sharing a husband. Penina aita vana. Penina could bear kids, Hannah aisaita vana. and Hannah was Not bearing children. Had no children. Asi vese vaine murume. But they both have What a was husband. lacking? Chii chaimboshota. Paileka the word of God. They were lacking the word of God. Kuti the physical Kuti chinobatika, chibudirire. Zviri physical zvaivepo. But zviri spiritual papasina. the physical was there, but the Pakadzi spirituality was not chienda there. zvauri kunamatira zvazadziswa. But then when it was declared that you can go, God has answered your prayers. Hapana chakachinja. Nothing changed. Anga achingori Hana iyeye. She was the same Hannah. Anga achingori Elkana iyeye. She was the same But Elkanah. pakazozvarwa vana. But they were children. Unoziva kuti unogona kunge wakanaka. You can be beautiful. Unogona kunge uchigeza. You might be bathing well. Uchimira-mira. And But usikuroreka. doing Hazvino kuti everything. varume hakuna. No. Kana izvezvizvi uine 30. When you are 30 now, haachazozvarwi atoriko. Kana uchazororwa uine 30. your husband is there or your wife Kana is there. uchiti haasati abarwa. If you are saying he's not yet born Iwe uine 30. and you are 30, Akatakurwa nhumbi zvino. if Ozozvarwa 31. Ozokura kuti aroore uneva ne60. Saka murume wako atoriko. your husband is there, Vese vasina varume murume wacho atoriko. or who doesn't have husbands, your husbands are there. Pari kungoshaya that spiritual force. It's only Inonomutora. a spiritual force that Yo, we are is not lacking, pauri. that will take Obva here to, or him akomita. to you. Eno unoza chinorwadza mufield yekuroorana. What is painful in the field of marriage? Waunoti iwewe haasi serious. The person that you think is not serious, Akaitirwa zvemweya. when Akaitirwa zvemweya. spiritual things happens to him, Anotanga kuteerera umwe munhu otoita They- serious. they start to listen to someone and start to be serious. That's why unoti uyu airowa uyu. Paakazoroora uyu akarega kurowa. That's when you see that when this married this one and divorced and married the other one, he stopped beating him, beating the Uya wife. wawaiti akashata. The one that you think was Wawaiti ane ugly, mateya. the one that you think he was ugly, Paakazopfekwa nemweya. when he was Clothed by the spirit. covered by the spirit. Izvozvi akugara achinzi makanaka amai makanaka. Now Makanaka amai makanaka. now she's Hapana free. chakachinja. Now she's Mino yake iyo she's inenge praying 5 every dzichiripo. day with Apa that vakamuona iwe vanga achiri nani. Izvozvi atozonyanya kushata nekufuta. But arimo mumba macho. But she's still Achikudzwa getting- arimo mumba she's macho. married and she's Chaitika getting chii. out in the house. Paitika kachimedu kenyasha. There is a Kapfeka piece munhu. of grace that covered this person. Ndosaka uchiona kuti munhu nhasi irombe. That's when you see that Mangwana today haasisiri rombe. this person Munhu doesn't mumwe have chete anything. iyeye. Tomorrow is no longer the same. Unogona kurima munda uyu. You can plow this field Poshaya chinobuda. and yield nothing. Mumwe obva And aparima. someone will come to that very field Pobva patoita zvibereko. and produce the fruits. Ndinogara ndichiti kuvafundisi. I always say to the pastors, Noti, ndakaiswa kusango. I was put in the remote places. Hakuna kuuya vanhu. People are not coming. Kwandiri kushumira kwakaoma. Where I am ministering is very Hakuna ari difficult. kuuya. No one comes. But kwamagaya. But at Pastor Uyo Magaya's, magaya wedu ari kuota fuzo. our Magaya who is in Waterfalls. Vanhu vanokwira tireni kubva kwaMutare Baba. People are Vachidarika boarding train Rusape, from Mutare, headlands, Rusape, macheke, headlands. marondera. That's all those Macheche ariko. Chisipo They are inyasha. but Vanhu no vagara variko. People are Chisipo there. inyasha. But Pari ladies kuda first. munana nenyasha. We need Kuti the pazare grace of vanhu. the miracle so that we can have the multitude. Semufundisi. As a pastor, Ndikaparidza panogona kubuda 1,000 rand offering. when I Kubuda when I 12,000. Mutendi ari mumwe chete. when I preach, Koziyana vanhu vakupa vanokusaiza munzvimbo dzemweya. because when people are giving, they put you on a scale. Bvunzai vana mai vese vari pano. Ask all the mothers who are Pakauya around. muenzi.
when there's a level visitor, yemagumbezi anopiwa the level inoenderana of neanointing blankets iri that pamusoro will be pake. given Umwe unopiwa remwana riri kunhuhwa weti, umwe according to the unobvisirwa scale of the repamubhedha remain bedroom. Pasame house umwe anorara achinhuhwirwa weti, umwe anorara If the same ari house- mucomfort. Pasame a house visit- pavaenzi vamwe chete, chasiyana chii inyasha. That's what you're not pamuchato ukanga That's usina nyasha. That's when you see in a wedding, when you don't have grace. Unoiserwa tsvara pasi. Spunu inonobata bhonzo risina chinhu gara iswa mako. Pobva pauya ari pamashure yobva yapika nhatu dzenyama dzine mafuta dzakatsvukira dzapinda maki. Chiri kukusiyanisai mweya nenyasha dziri pamusoro penyu. The grace that is upon you. Tese toenda notenga hembe kweri. We all go to buy China clothes Mall. at China Mall. Iwe inobva yangounyana nefirst day And kungoinyika mvura yatounyana iri kutora it mweya will uri be pamunhu someone. umwe kuipfeka chose makanaka baba makachena ivo baba vakafitwa nehembe mweya uri pauri kana wakazara mombe unorota uchitungwa nemombe mujobheki You dream big. uchitungwa nemombe mumwe anorota ari kumo ari musendeni achiedza hembe iwe unenge uchirota muchitukwa You always dream being muri attacked by a cow. unorota imbwa You, how you dream about a dog. You only dream dogs barking. even kupraise yako munopfeka one barreta umwe robva rati ndi musoro iwe wako kana barreta kufita Praise and worship. unoita kunge rakaiswa padombo You can kungori nyika mvura vanotengesa chip quality mweyai wakakupfeka chimbotendera jesu kuva pamusoro pamba chimbotendera mweya mutsvene kukupfeka kuti zvataakuita hazvifaniri kunzwisiswa nenyika ino handei kune imwe nyika. Let's go in another world. ukaridza dhiramu rinofa radambuka umwe anoriridza upenyu hwese. When you play drums, they get broken, and the other one will just play and they won't get broken. It's that spirit. unogona kusvika mapapa vanhu ukazopiwa sadza manheru You can visit someone and ndambotara chinhu chinonzi munana. I want to talk about a miracle. Pane There is, rinochinja vanhu. there is the power Pane that changes simba people. There is rinowanikwa power muspiritual world that is found in the spiritual rinoshandura world zvinhu that changes izvozvo zviripo That is available. zvinogadzirisika Can be fixed kana jesu when Jesus wasvika. arrives. izvozvo ukatarisa vamwe takakurira kumareserve When you kune observe, vakati we grew up in the rural areas. vaibhururuka sehwiza ukaisa bhaibheri rako otiza zvakakuona kuti ndikataurawo nemi here akuda appointment pamwe pachoita meso anoona so denga ngari kuvhure meso uite sarahapi chifewe anoti kuhura ndinohura but anointing ikapfuura nepano ndinoikachukira. But when anointing comes through, manzwa aindi kutaura rahabi chifewe achiona vatumwa Rahab, the prostitute, seen them. akavaona She saw them akati ava havasi varume and said, "No, these are not men vekutamba navo that I can play with. ndikakupai pekurara If I give you a place to sleep, ndikakuitirai zvakanaka if I do you good, kana maakuparadza guta when you are destroying the city, ndirangarirei ini nemhuri remember yekwenu me. kana mandirangarira chindipai mucherechedzo When you remember me, wekuti give me a kana sign. maakudzoka Then when that time you are coming, hamundiparadzi you are not going to zvikanzi destroy tora us. mucheka Then he usungire said, "No, iwe take a nevemhuri rope, yekwako put it on your window. kana taakuparadza You and your tichadarika apa." We are not going to destroy you, we are going to pass. zvinewe ukasangana neakazotswa When you meet the person who is anointed, ukasangana nemunhu anochakupa basa une uchimbotuka ukasangana nemunhu anoziva une uchimbotuka always unogona casing. kupfekwa nemweya wekungotuka zvese you can be warned by the spirit unozoti of tomasi casing everything. akafamba najesu Cephas walked with Jesus. tomasi Thomas walked with Jesus. asi haana kana munana hwani But he waakaita never performed any miracle. munana vaakaita kungoisa zvigunwe zvake The mumakomba only ajesu miracle that he Why? did was to put his feet Akadauta. on the wounds of Jesus one because he of the doubted. 12 anonzi tomasi Over Kubva to zvaakaisa Thomas, zvigunwe, when he put akazobudwa his nezvake. fingers, that's the only miracle that he made. asi pazvaitika aivepo But when it happens, he paifamba was jesu there. aidi When aivepo. Jesus was pakanyorwa moving, he ma12 was there. apostles aidi aivepo unogona kupinda panapa zvikonzi panotengwa mota iwe usina You can be worshiping here and people buying cars and you won't be buying mwana one. wako achifoira uri pana And your child may not Why? be making it Hausati school while you are here. wakunzwisisa zvemweya. Why? Because you are not understanding what is the spiritual realm. the world zvayakaita You know what the world is. pakauya jesu When Jesus came, pane vakamurovera
They are the ones who crucified him. maJudha. The Jews. Jesu haana kuroverwa Jesus was not crucified nerumwe by rudzi. other nations. Jesu akaroverwa He was nemaJudha. crucified by his own people. Vanotobvunzwa naHeroti They were asked by Herod, kuti touraya John here uyu Barnabasi here who kana to kuti Jesu. crucify Vakati between Jesus "Tinomurai and Barnabas?" Barnabas. And he said, Tipei "No, uyo free tiuraye." Barnabas, we want this one with Saka Jesus. pamazuva aJesu So in the days of Jesus, pane vakaenjoya minana, there are those who enjoyed miracles. pane vakabatsirwa And there are naJesu, those who Jesus pane helped. vakatukwa And there pamazuva are aJesu. those who were cased during Jesus' days. Saka pageneration So yega yega in each generation, pane vanotenda there vorarama, are those who believe and live, poita and vanodhauta those voperisha. who doubt and voparara. Iro svondo rinoratira kuti tsanyira munana. This week, when you are saying fast for a miracle, But iwewe ndopo uchanyatsonzwa kuda kudya magwita. then you feel like eating many bananas. Unoona kuti vamwe vanhu vacho vanenge vachitodya zvinhu zvinoshata. And other people won't be fasting, will be Unoda eating very kurega ugly food. kutsanya kuti upedzise makanda ehuku. Huku yacho iri kudyiwa nani? Why are you not fasting? You want to eat chicken skin? Who is going to eat the chicken then? Ndoda kukubvunza, unoziva kuti pane pamwe pekuti ukangotaurirwa zviri positive, Sometimes when you unoita are, negative sometimes energy. when you are told about positive things, you have negative energy. Ndakaenda kuchikoro, I went to school. ndakadzidza kuti ticha akandidzidzisa, I learned that when the teacher teaches me, ndinoita zvaataura. I will do as he says. Kune vanhu vari kutadza kunamata There are Mwari, people who are failing to worship God vachimaka mafundisi nemaleaders unhu hwavo, and impacting zvekuti their Satani behavior in the anokudza pastors. maziso ako ari negative kuti utadze kunzwa Mwari. Izvo pandiri kutaura The nyaya devil will yemunana. give you negative eyes so that you cannot hear from God. Woti but mufundisi wanga vachisweta. You might not hear anything, and the only thing you remember is that the pastor was sweating, It's oversized. and Iwe, his suit is I'm oversized. not a model. I was not called to dress nicely. I was just called to share the word of God. Andina kudedzwa kuti ndizopfeka zvakanaka, ndakadedzwa kuti ndizoshumira shoko raMwari. Mufundisi wacho maona here kuti Did mazuva you see the akaonda pastor that- handidi kuenda did you see kubhucha that, shamwari, the pastor is getting handikori, thin? handisi mombe, handidi kuenda kubhucha kana kumaketi, ndakangoya kuzokuparidzira vhangeri, I'm kana not going- ndapedza ndoenda ndorandakadaidzirwa. I'm not going. Kune I'm vanhu out. vanoongorora kuonda kwevanhu. There are Kune people who vanhu observe useless vanoongorora things. kufamba kwevanhu. There Maona are step people yacho. who observe Tora the useless vhangeri. things. Vamwe vakatidzidzisa vaiputa fodya, vamwe vakatidzidzisa Others who teach us they were- patakatora they were dzidzo yacho drunkards, but I yakatibatsira. Mangwanani their teachings anotenda and it musimba helped me. remunana. This Iti Mwari morning, wekudenga svondo rino. engage in Ndiri the kuda power a of God and miracle. say, I am God, expecting a this week miracle. I'm Your expecting servant a said miracle. a miracle. Muranda This wani is the ati word of munana, God. I am no saying a sokoreni, miracle. I am munana. saying a miracle. munana. I am repeating sangana kuzokorora. nemunana. Simba Meet your raMwari miracle. ngarikupe May munana. the power of God give you a miracle. Tine imwe revival yatakaenda We went to another revival yaiparidzwa navamasiyambiri. where Pastor Masiambiri was preaching. Ndaibuda mututu. I was bleeding. Zvainzi nevanhu because kana vakati simbei unogona kubuda mututu. People were saying if you have big body, you Ndichibuda can be mututu, bleeding. ndichibuda mututu, When I ndichibuda was mututu. bleeding, Vamasiyambiri vakati Pastor Masiambiri said, zvidhoma zvandadzinga these goblins that I've muno chased away muchinhoi here in Chinoi neuko kuchirurudziwa zviri kundirambidza kusvika kuHarare. is Asi avoiding me ndine not to get to vanhu Harare. vanorwara But there are people who are sick vandiri kuda kusiya ndarambidza that zvirwere I zvavo, want to kunyange heal them. ndikaenda kunova nashe, So that when asi I ndaakuda go to kurambidza heaven, zvirwere zvavo. I'm going to heal Ndakabhanya them. ndikanamatirwa I went navamasiya there mbiri, and I handisati was prayed ndabuda for. futi ropa And mumhino. since But then, zuva iroro vamasiya mbiri bleeding havana kusvika normal. kuHarare, vakaita accident vatoshaya. Kureva kuti pamwe pacho ndinotorevesa vakatiita Friday night vachitiitisa revival. Manheru ivaya havana kusvika kuHarare. Isu vamwe tatatopera mutsutso, vamasiyambiri vachitaura kuti zvandadzinga He said, what I've hazvitenderi chased kusvika away. kuHarare. Ende kuchibva kuChinhoi he never arrived from to Harare. Vakafa vega mukadzi wavo nevana vakasara. Nevavaifamba navo havana kufa. Kwakaenda masiyambiri chete. Pamwe pacho patiri kuuya tichiti munana When we are semafundisi. coming, saying We are miracle as a not pastor. coming here to declare kuti Hatikuya kuno zvakatinakira. kuti zvitaro Ndiri mombe zvakatinakira.
ndakatopwa najehovha iri kurima kana ndapedza am given ndogona a kuenda chance by but God. If I finish, I randinaro can go. nhasi But what I gore have to rasara say, kwasara 4 months only 4 months is dzegore left in a year. manheru tikarara When tikamuka we sleep, kwasara 4 months only 4 dzegore months left mwari in the ngavaite year. munana May panzvimbo God ino do a miracle kune in this imwe mhuri place. isikagoni kupedza Even gore though zvakadaro kune umwe musikana asikagoni someone kupedza cannot gore finish the year zvakadaro like this. kune umwe mukomana Someone asikagoni cannot kupedza afford gore to zvakadaro finish the year like denga this. garimboburuka May the pakati heaven pedu come rimborangarira vanakomana remember nevanasikana rimborangarira And mamwe mamereji akadhakwa other marriages. rimborangarira umwe And upenyu remember husina other shepi lives that mwari is not ndinzweise taking a muranda shape. wenyu God, mangwanani hear me ano as your ngapaite servant. vanorangarirwa ngapaite vanogamuchira May munana may you re- ngapaite vanodhiraivha mota dzemunana ngapaite vanoita mamereji emunana ngapaite vanotenga dzimba dzemunana ngapaite vanopora zvemunana pafomanzi dzasara mwari wekudenga tinotenda simba ngariburuke mudzimba simba ngariburuke kumabasa pafomanzi dzasara In these 4 months which are mwari left, ngaarege kukutendera kudarika gore wakadaro God must not allow you pafomanzi in dzasara these 4 months. ndiri kuti zvinobatika hazviite but nemunana tinoenda ndiri kuti tikashandisa reasoning hatidarike but zvemunana tinoenda Faith we can go far. denga rinotaura zvakanaka The heaven says it well. richireva kuna mozisi harina kuti tsvaga pane matombo It muchariki doesn't say look for where the stones are. harina kuti tsvaga pasina kuzara rwizi He didn't say riri look kuti where darika the river is neipapa not flow. ndine munhu wandiri kutaura naye mangwanani ano to someone ndiri this kuti morning gore rino risati and say rapera before the end of iro the year, gore remabasa this ekutenda year of the acts of unodarika faith, neipapa you are going to pass through unopadarika them. You are nezita going to rajesu pass in the name of unopadarika Jesus. You are going to nenyasha pass mwari with the grace of ngavaite God. minana May God perform his miracles. vhangeri rine vakariparidza vakaenda This gospel, vasiya other people vadeclare preached it and went. ndine macompanies andiri kudeclara nyasha I mangwanani am ano declaring ndine varume nevakadzi vandiri have women kudeclara and women minana that I'm mangwanani declaring ano this morning. ndine mamereji andiri I am kudeclara declaring minana other marriages ndine this vanhu morning. vari kusimudzwa I najehovha have people God ndine who are zvirwere healing. zviri kupora mangwanani ano are getting patiri healed kupinda this morning. pakati pano And kwete nekuti tine chatagona because we have but something denga big, ngariburuke but pakati may the pedu heavens kana ascend. taungana nezita When rajesu we jesu gather in the wacho name of ngaave Jesus, jesu May God be God. panaina At anongosangana nine, obva he abuditsa meets umwari hwake and he rufu showed his rukatiza godliness. mwari ngavabuditse umwari May hwavo God show his nhamo godliness. yako itisapire that mwari your poverty ngavaburitse can umwari disappear. May hwavo God show his goodness. unozwa muchikepe akarara so jesu vachitaura When vadzidzi vanoti hamuna hanya nesu here the disciple says, you don't care about us, kune mumwe munhu anofanira kungobvunza jesu someone must kuti ask Jesus, hamuna hanya here to say, nepandiri God, kurara are you not mwari concerned hamuna about here where hanya I am nepandiri sleeping? kurara Are you not concerned mwari about where hamuna I'm here hanya sleeping? nechandiri Are you kudya not concerned about what mwari I'm eating? hamunawo here Are you hanya not nezita concerned about rangu my name? Bartimaeus anodaidzira But Amias shouted, anoramba and achidaidzira he continued to shout, anoti mwanakomana and he said, the son wadhavhidha of David, ndinzwireiwo have mercy on ngoni me. wai jesu vakanga Let you consider vachidarika because God was passing. vaakanzwa izwi rake When he akati heard his muunzei voice, kwandiri he said, "No, kune bring munhu him anofanira to me." kudaidzira pamawiki He started ratapinda iri shouting kuti mwanakomana and said, "The wadhavhidha son of David, ndinzwireiwo have mercy ngoni on me." kusimuka kwako is not about the pastor Your race is not about the kusimuka pastor. kwako is not about elders Your rising is not about the kune elders. chekuita newe iwewe simudzwa najehovha May mangwanani God ano praise you this simudzwa morning. nashe manheru May God mangwanani ano praise you this morning. simudzwa najehovha May mangwanani God ano praise you this mwari morning. ngaakuitire May minana God make a ufanire miracle in your life zvausingafaniri and do according to what you're not worthy. kune vamwe vanhu vari pano vandiri kutaura There navo are people who are here who mweya I'm wangu talking to. wakaremerwa kune vanhu vanonyanya kutenda muscientific There are people who believe in scientific vanotenda things muzvinhu zvemweya and fail to believe in the things of the spirit. gore ra2021 In 2021,
I had no permit. ndanga ndisina permit. Yaka-expire. It had expired. And I applied for 2 houses. Ndaka-applya 2 houses. Pa- Stand alone, 2 zimbambili. houses. Vandaendesa kubhengi. Then I submitted in the Munhu bank. akatarisa The person who looked akaona kuti papa ine imwe imba observed that there was another house iri kuitwa neabsa that ABSA was processing, yakaapruviwa neabsa which ABSA is approved kwakubva aapruva and approved. ndapedza kusaina When kumalawyers I finished signing, ndo paakafona they then called me akati the house has been registered. and said to me, the house is registered. Ndikati yes, zvikanzi send me your permit. And I said yes. Then he said, send me a permit. I said it's expired. Ndakamudza kuti yaka-expire. Zvikanzi why did you apply when it had expired? Ndikati zvikanzi ko waka-applyire nepemit yaka-expire. Ndikati dzimba dzacho ndaidzida. And I said I wanted those houses. Zvikanzi saka ndoti. Then he asked, what shall I say then? Ndikati I don't know. Ndikati ine handizivi zvauchataura. But in a month or so ikabuda ndokutumirai. Zvikanzi can they backdate it? Ndikati no. Inoratidza gepi kuti iyi yaka-expire. Papa ndikambogara ndisina iyi ikazobudazve. It shows everything. Ichibuda ndichimutumira. Then when it came out, That I woman sent it to him. airatidza kutambudzika zvikuru. Then he was so worried Kuti aapprova handi vanozochekwa. because he has approved on a But expired permit. yaka-approvwa nevanhu 4 kana 5. But it was approved by more than 4 people. Hakuna vanoshanda kumabhenki ina handisizi kuti inoapprova nevanhu vangani. But I yakaenda don't know how many mastages people ese. approved in a bank, but it was Isina approved in permit. all stages without a permit. Ndakambowana rimwe basa randakashanda kumapurisa. I once worked another week when I was Mapurisa working at the police station ndisina ID. without an ID. Zvikanzi tinoda vanopiwa mazita ekuti general. Then Brigadier. they are Ini given those vakashaya ranks. kuondi pasei ndisina permit. Then they couldn't know how to Zvikanzi give me a wakapinda rank sei? without a permit. Then they Ndikati, I asked don't me, know. how did you get employed? Then Zvikanzi I said, I don't chimbomira know. kuuya paproject Then he said, stop. no, stop coming to the But project. mari yacho ndaida. But I wanted that money. Community chingositireka zvikanzi dzosai mukwerekwe. Then the community Totopinda tried isu and said, no, tisina bring that mapepa. person. Kana uchazobudirira muupenyu When you haugoni have to kuita succeed zvese in your life, zvakakwana. Pane you pamwe cannot have pauchada everything. nyasha. But Kana other uchazoenda things, you need kumberi this. When you hapazi need to go pese far, it's not everything. pauchapinda zvakakwana. Pamwe pacho unongoda denga riti At 1 some 2 point, 3 you need go. the heavens to approve you. Haugoni kugara nemapepa akakwana. You cannot have all the Haugoni papers. kugara nemari You inokwana. cannot have all the monies. Haugoni kugara You uchikunda cannot zvirwere zvese. Pamwe pacho pachada Jesu. At some point Pane you need pamwe Jesus. panoda munana. Yeah. Pane Other pamwe things panoda nyasha. things Wozobvunzwa we need vakabuda grace. sei apa. People Woti ask you, how did you handizive. get out? Jesu You say, I don't vakandiitira know. You just say, zvakanaka. Jesus did this for me. I want to tell you this. Ndinoda kutaudza chinhu ichi. Haugoni kubuda pazvese. You cannot be Pane successful in pamwe everything. paunoda nyasha. Sometimes you need Pane grace. pamwe paunoda In other kusimudzwa nenyasha. situations, you need to be Pane raised by the pamwe grace. Bhaibheri roti muchadya zvinouraya. The but Bible says you hamufe. eat poison, but you're not going to die. Pane mumwe munhu akambonditi mufundisi. Someone said to me, Pastor, Munoyambuka here apa? are you going to pass here? Ndikati ini semunhu handidai. Then I said, no, myself as a Asi person, I'm ane not going to tsika pass. yekundipfeka yes, the akandipfeka. system will have Denga it. rikaita zvaragara richiita. If they have this, Pane patinodarika. that I want will to tell you pass. this. Adakuudza Haugoni chinhu ichi. kurera vana vakakura You cannot- uchishandisa wisdom. Pane you panoda cannot nyasha. raise your Pane children panoda with your munana. wisdom. Pane You panoda only need miracle. wisdom. Pane panoda You simba need raMwari. miracle in the power of God. Sanombotarisa zvinoitwa nevana. Sometimes I observe what kids does Neinformation yavainayo. and the information that they have. Pambachoda kungosimudza musoro. Sometimes you need to Woti raise your Mwari hand zvandina zera and nazvo. say, no, God, this one I But can't. be who you are As if when I you zvamuna- are zvamuchava. and when you want to be and let Nezvamucha- it be. Muregedze zvive zvamunoda. Ndine munhu andikutaura naye. Am I speaking to Pane someone? panoda kuti umbodaridzwa nemunhana. I want Zvauinazvo God to- ndotenda Mwari nazvo. But pane zvimwe zvausina zvatiri Thank kuda kuti God mweya with what he mutsvene has. akupe. But you don't have something that I need the Holy Spirit to give you. Last week yatabva. Your week yatabva. 2 weeks yatabva. The past 2 weeks,
pane pandaida kuti Mwari vave Mwari kwandiri. There's a situation when I wanted God to be God Ndakagara in my life. mukurufendeo ndikabata musoro kudhara ndainetseka nekuisa musoro wangu pakati pemakumbo. I was struggling to put my head up, Elijah between type my of head. prayer. Wanzwa? Elijah type of prayer. Izvizvi ukatondiudza kuti mufundisi tsaimaswotsi munamate ndotongokuitirai. 30 minutes ndichinamata. If you ask the pastor to, izvozvizvi kune vanhu vari muno kuti hauna paunosacrifice body yako kuti inamata. the other people that doesn't sacrifice Unozwa their munhu bodies anoti hanzi to Pauro pray. panooma ndikanamata Others 30 say, no, my minutes throat will hausati get warohwa dry. nenhamo. Satani ngaambovhura zvikwambo zvake ndopauchaona kuti unonyengetera usiku hwese. Zvisati zvavhurirwa nasatani, vhura dhore nyasha, regedza satani kuvhura magedhi, rambidza satani kuvhura magedhi, tendera denga rivhure. To open the gates, but allow the heavens to open the gates. Zvindichitaura so kune mumwe munhu kuti asati As I'm speaking, there's akamboona someone munani. who will never experience a miracle. Unorarama in an ordinary life. You are living an ordinary life. Mwari ngaambokupfeka uite munani. May God cover you and perform a If miracle. ukada kukwereta 100 rand vanhu vanoramba. Even when you want to borrow 100 rand, people will deny you. Kurambirwa. People won't. Unoziva kuti kune munani wakaitwa kwaIjipti. There's a miracle that was performed in Egypt. That the Israelites were just going collecting gold. Mwari ngaambokupa nyasha every contract May yawasaina God tora give you mari the grace. every area yawasvika ropafadzwa uri ipapo. Kana pachibhadharwa 100 iwe bhadharwa 5, kana pachibhadharwa 1000 iwe bhadharwa 10. Mwari ngaavhure masuo ekurarama navo zvemunani. Ndaiudza mukadzi wangu I was telling my mfundisi, ndikamuti shamari, and I said, my friend, chese chatinowana isusu everything that we get, ndechekarati. we fight for it. We applied for something kubhengi. Apply. Munhu akatiudza kuti hanzi you have been declined. Then someone said, no, Agenda akati warambirwa. marambirwa. Tiri kuenda kuna bhengi akanzi ko zvikwereti zvenyu tuizvi makareke kutora. Ndikati zvichiri active. Zvakandogona kuti zvite active ngatitangire ipapo. Kwesi kune vanhu vane mwoyo wekurama. Handitendere Satani kuti ajaidzwe. Kurama ndichisiya murume ambondichembedza for 10 years. Ndinomutaurira izwi akapfava kudarika chikoropo. I would tell a word and you'll be soft like chikoropo. Akujaidzwa namai wako kuti kana wandishandisa ndani mahobi woenda pamwe. Oga mandidzwa mai chikashi. Chikashi akaita mafanisi ngorarai muchechi muno makarara pabhenja. Murume anoteerera zvokuti unotuka muti hewe maswera sewo tishewe. Zvimwe zvinoda Jesu mukati kugadzirisa vanhu munzvimbo dzemweya. Iwe unoramba uchikurohwa wakapusa mani. Chechi inenge yakavhurwa iyi. Sei uchiitirwa zvakapusa iwe uripo. Uya unamate kuna Mwari. Uya ucheme kuna Mwari. Kuti baba ndokumbirawo kutuma munhu uyu ambondoticherera mvura. Andiwachire ati makadi yamai. Nyasha ngadziuye pamusoro pako. Sei uchida upon him. Mufundisi wanofuma utaura kuti havachandidi ndichiende pinda chembera. Haana kwani ndakambobvumirei. Agara ipapo. Mufundisi won't go anywhere. Ndomusunga munzvimbo dzemweya. Vakaitirai murandakadzi ateerere. Kuteerera chaiko chaiko. Kunzwa izwi rangu ka5 ndataura kamwe chete. Denga richikudzwa. Usatendera madhimoni kukujairira. Usatendera mweya yetsvina kukujairira. Suro wachena uda inotanga kumisa munhu. Hafi. She's not going to die. Chembedza. She's here forever. Handi muchovhi pawheelchair. Kana kwamutambisi kune mweya pawheelchair kwete kwangu. Anofanira bari fit. She will be forever basa raakati aitu. Usatendera madhimoni kukujairira kumba kwako. Usatendera mweya yetsvina kukujairira. Iti denga ngarindinzwe. Kana ndaku. Must hear me. Someone is thinking now. He's starting thinking. I want to pray for someone today. Kana usingateererwi ndoda kuti Mwari akupe simba If someone is not listening, I want God to give you that grace. Kwese kwaenda ukataura teerero. Wherever you go, when you speak, ukakumbira they must mari listen. hapana. Bvunzwa kuti uri kuda mari. Ndo language yemunana yatiri kutsvaga mangwanani. We want the language of miracle we are looking for this morning. Umwe akabvunzwa kuti uda mari, When someone asks how much ndipewo you mari, muri want, kuda mari. Iwo bvunzwa uri someone kuida yei. asks for money, they will ask how much. But when you ask, Mese makaroorwa umwe anonzi uri kuida yei, umwe anonzi uri kuda mari. someone is saying no. What for? Umwe akanonoka Someone anotukwa, umwe akanonoka there is anonzi going to sore be- hako kwazoita kiu. Vamuripe. Handidi zvekujairirwa. Mwanzi sorry. Are you fit fine?
Did you stand for too long? Tarisa munhu ari padhuze. Look, someone who is. Iwe unoziva kuti kwawakaberekwa iwe kune mweya yeko. Where you are born, there are those Unozviziva here kuti kwawakaberekwa kune mweya yeko. Do you know that they are generational spirits? Ngaichinzwa mweya waJesu. Ukairega ichifamba mweya yeko wakaberekwa una kwaunoenda. Mweya yeko wakaberekwa ngainzwe The Jesu. generational spirits must know Jesus. It must hear from him. Unoziva ndakaberekwa kumba kwandakaberekwa uko. You know where I was born. Unoziva pamwe pacho unomboti Mwari chii. Sometimes I ask God, but zvakaita why? kuti ukuru hwenyu huonekwe. But he said, no, this was done so that the power of God can be seen. Ndoda kuti umwe munhu amborarama munana. I want someone to live a miracle. Munana unonakidza. A miracle is very. Kurarama. It's very. Imbobvunza chirema chachiri pabeautiful jeki. Pachakaonekwa chaakufamba chisingafambi. Imbobvunza Bartimaeus paakaonekwa akuona asingachaoni. Chimbobvunza shirikadzi payakadzokera kumba nemunhu mupenyu iye yabuda naye akafa. Ask those people whom miracles have spoken upon their lives. Do I have people that ask? Do I have parents? Do I have a person here? From today until Friday night, I want God to perform miracles. There was a couple that we have that I prayed for. When I said no, you must receive what you did not wait for. Working good. Working hard is good. But I want to tell you kuti hakuna akapfuma nekushanda nesimba. Mari inofana kuriliswa munzvimbo dzemweya kuti iuye kwauri auishandiri. Yekushandira haina kwainoenda. Pane kwainofana kuriliswa. Man should be released from somewhere. Unongoita bichana zvobva zvawanda. You can have unongoita the Isaac blessing. Kungodyara bichana 100-fold. You only plant a few, but you reap more. Sei mese makatakura nhumbu yemwanasikana. Why? Umwe akaipedza akaita doctor akaroorwa. Umwe akapedza akaita course. Iwe wako anongobereka. Asingazivi anoberekesa wacho. Imi mese muri vanhu. Hauoni kuti pane mweya unofana kurambizwa. But you bear different kids. Umwe akaroorwa akarambwa. Someone was divorced. Akaroorwa futi. Akarambwa akaroorwa futi achingoroorwa. Iwe hausi kuona kuti zvako zvine mweya unoda kutibatsiridza. There is a spirit that we need to fight. Pano umwe murume akauya kwandiri akati, mufundisi, kumbirai mudzimai wangu andiregerere kuti ndakamubvunzirei kuti ane boyfriend. Other women came to me and said, Pastor, ask the pastor. Umwe ada kutokumbirwa ruregerero kuti ndakazobvunzirei message yandakaona mufoni make. Mweya uri pamusoro pako unokuroesa iwe. What type of a spirit makes you to be beaten at all times? Fundisi tauraiwo namai ava vasaenda. Ndavabvunza ndaita hasha. Pastor, please talk to these women. When I asked her, when last were you given money by your husband without asking? Even your husband, just being given money, even at your work. My employers Your employers should be hungry of doing you good. Namunhu anoshandira iwe unobhadhariswa kapu yawapwanya. Hauzi kuti pane mweya watoda kushanda nawo masikati. There is a spirit that we have to work on this afternoon. Mwari unzi kwirai ndege muende. Iwe uri kunzi kapu yangu yawapwanya. You are treated differently. Kune munzvimbo dzemweya. In the spiritual corridors. Munoda imwe inonzi grace. We need grace. Spiritual corridors. Munzvimbo dzemweya. Munoda grace. Munoda nyasha. And hazvishandi kwamuri nevari kuaspire kuita mafundisi zvoshanda. Unoita mufundisi wevanhu 5. You can be a pastor who pastors 5 people. Apa uchitaura rechokwadi. But preaching the true gospel. Ndaiparidza kuOrange Farm. I was preaching Orange Farm. I started Orange Farm. I started East London. I started Polokwane. I ministered Joburg Central. I started this assembly from day one. I started Randfontein. I started Krugersdorp. I started Western area. Inini ndikaparidza kwesvondo panopadarika 100 ndakangozviudza kuti Mwari vanhu ngavauye. Vanhu ngavadi. I just said, God, I need people. Kwete for me, for the kingdom. Remember, but not for me, as Paul Mwari. apana vandagezesa
I never Hapana wanda begged pamari anyone. yebhasi. I never gave anyone Hapana money. wandanyengerera. I never Hamuna begged kuvinga anyone. inini. You did not come to me. Mavinga mweya You mutsvene came for the Holy nekuti Spirit. muri vanhu Because vemweya you are the people of the masundwa Spirit. nemweya You were pushed by munonzwa the kubva Spirit. You hear kumweya from the Spirit. vanhu havasi vevafundisi People are not vanhu from the pastors. ndevajehovha People are but of God. anozovapa vafudzi haapi vanhu you kuvafundisi God will anovapa only vafudzi. give you the shepherds. So paunopinda muchechi When you come to church, you are a miracle to me uri munana kwandiri. nekuti wanzwa mwari Because you have heard from hauna God. kunzwa You inini. did not hear me. Waimbozviziva here kuti uri munani? Did you know that you are a miracle? Unoziva kuti vanhu vazhinji vari muno vane minana Do you know inoda that kuitikwa a lot of naMwari, people they have but got havaitendi. miracles that God does to them, but they don't appreciate. Alright. Nguva yangu yekuparidza yakwana. My time to preach is over. Ndoda kumboti ngatizviitei. I want to say, let's do it. Toda kuzviita. We want to do it. Ndine vanhu vandinoda kuti vareceive minana yavo. I have people that I want to receive their miracles. I know kuti Ndinozviziva patakatanga assembly inoita that when we imborisa started dzimba this assembly, dzikatengwa we were ndakamboririsa praying for motikari. houses and houses were bought. Ndine rimwe gore randakapfurwa uya pano. Come here. You ushu iwe gara. Ndine rimwe gore randakadarikwa namai avo. Vakakrosa red robot. Vakakrosa stop sign. Vakakrosa stop sign. Vasina kumira. This other year she stopped. She did never stop. Parobot havana kumira riri red. Stop sign havana kumira riri red. She never stopped. Pane stop sign havana kumira riri red. On the Vachidzidzira robots. kudrive. She was, But ndakataura kuti was mota learning yacho driving. takatenga nemunana. but the And car was bought through a License miracle. yacho tikaitora futi The license zvemunana was bought nekudriver kwacho mwari through a vaifana miracle. kumisa dzimwe mota. Zvizi she can even drive an executive car. Vanodrive Kana uina executive Jesu car. haufani kunyanya kugona. If you have Nyasha children, you dzinofana have an kugonera. experience. Ndakafonera mai vacho Grace ndikati should do iwe it for you. ndaona mwana wako madhiraivhira ari kuita. I saw your Saka child, muchataura naye the way she's ndikati driving. ndikamutsura anopera confidence. Then- Si akadaro Then they afi. said, if I rebuke him, if I rebuke her, she won't have Ndakaudza confidence. vaifundi ndikati akatsurwa neni Then I said, if anopera I chi rebuke her, confidence. she Ini won't ndini have muridzi confidence. wesimba. Ndini Because I have ndakati power. drive. Then I Musi said, you akadaro. must drive. After a Leave her. month she was an expecter akutofamba. Papera mudza- Takupa vanhu akutoenda navo kuchina. She can Iwe drive unoita alone. accident sei? Mwari ngavavhare vamwe vanhu. God Mwari should ngava cause other people. vane munamato vakambonamatwa A napresident prayer Madzire that President Madzire prayed parufaro at Rufaro. vakati musangano vapera baba. When he said the conference is Takubva over, parufaro. we are now leaving. Tine 3 days We tiri have pano. 3 days here. Vanhu vachirara kugotekwa People vachinamata. sleeping in the tents. Vane hope. They They feel sleepy. are feeling sleepy. Ngavaende kudzimba They dzavo. must go to their houses. Muvamise pavanofanira kumira. Muvamhanyise pavanofanira kumhanya. You must stop Parege them kuita where they anoita are supposed to accident. stop Hope and let them vanadzo. drive But where they are supposed to ngavasakotsire. go. But they must Ende let them musangano sleep. vese hapana akaita accident. Kureva The kuti whole hope conference, no one dzakateerera was involved kuti in the vanhu accident. ngavafambe. Ende havazivo vega. He's not alone. Isu tese patakatanga kudriver waiti When wasvika we parobot started woreduce. driving, Kuti when we riite were on the green kana robot, we were ragreen reducing. kunyepa here ndozvataita nditi pastop sign kana That's what pakadai you are doing. waitarisa uri kurongo kuti We were observing kuteera the kuti road ukamira rules. inorola kana kuti haizostati pabalance apo. So ndiri kungoti kune mumwe munhu ari munomu I am saying there is someone here wandiri kuti kuedza panyama taedza that we have tried taedza physically. zvese zvinoitwa We nemunhu have tried waita everything what a but man can do, hazvikuita. but it's Takuda not kuenda happening. palevel We want isiri to yevanhu. go Takuda on a kuenda different palevel level. yaJesu. We want to go on the level of the Christ. Toda kumanikidza kuyambuka. We want to force crossing. Handiwanzi kudzokorora mazwi aya. I don't usually repeat these words, But inini handizi mufundisi but I'm not this type of a pastor akapererwa nebasa akazoita mufundisi. who actually was out of the job to Kana become kuti a ndakaita pastor. manzwira-nzwira. Ndinapo pandakataura naMwari. There is where Pekuti I spoke to ndikafamba ndovaudza kuti zuva rakati. I Nguva always- dzakati. I communicate with Musharukwa God. makati zvakati. God, you said this to Ndakuda me. zvakati. I now need this. Masikati ano. This afternoon, Kubudikidza naJesu through vakandidana. Jesus who called Ndine him, vanhu vandiri kuda I have people kuyambutsa. that I want Ini to make ndini them cross. ndadaro. Nemamhepo ekumba kwenyu ngaanzwe inini. Nekuti generous denga spirits, rakanditendera. they must hear you. Kuti kana nguva yakwana. the Ndiite vamwe heavens vanhu and vandinorodza. other people. Kana That's nguva when the time is yakwana. up. Ndiite vamwe vanhu To raise vandinopa mari. Kana
kana nguva yakwana ndiite vamwe vanhu vanopora. I am going to use some other people. Handisi kuita zveko. Ndine vanhu vane zvirwere zvavo. There are people who have their own Ndine vanhu diseases. vane ma-situations. I have people who have their Ndine vanhu situations. vanogara ma-one room. I have people who are staying in one room. Hausi iwewe. You are not a rat Inogara nezvinhu zvayo mu-one room. which stays with its Une things vana in uchigara one mu-one room. room. Ndakuvinga. Nhasi. I came to you today. Nhasi. Today. Pane uchitobva pano uchinotanga fasting. Pane zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika. From Kwete today, nekuti other une things are going to zvawaita, happen. but Not because nekuda I've done kwekuti inini anything, ndataura but izvo. because I have spoken a word. Handina kakuudza kuti wiki rese nenichitsvaga nyasha I dzaizvo. told you that the whole week I'll be looking for this grace. Ndozvandafambira. That's what I came for. Ndoda kumanikidza. I want to force Uri you. baba ane mhuri unotambira mari iri less than Being a 10,000. father, earning less Hausati than 10,000. wamboendesa vana never- kukafeteria. you Satani never akajaiswa take namai them vake. Nhasi tofanira kuzvivharisa. Today we are going to close it. Imboendesa vanhu kukafeteria. Chimbobata mari inotenga. Chimborarawo You must have usina money. matsikirira. Chimborarawo usina chinoendeka. must live Chimborarawo usina hope dzaunorota. You must- Chimbopiwawo bonasi inotenga must- gore rino. you must have Chimbotengawo good bonus. kaimba performance. Buy a car, Chimboitawo zvino. buy a house, do things. Iyo zvausoenda kumusha muna December You are una not mari going yacho. home this December. Ndoda kukupa mari yacho. I want to give the Hausoenda money. kumusha una mari yacho. You are not going home. You don't have the money. Izvo ndopaunoona vana baba vachiita kudai unenge uchifamba wakadai usina chinhu. Une ndebvu dzako chiti. Other people will be Uya boasting, kunotora but without nyasha having uchitemba enough- ndebvu dzako with dzochitiwe. nothing. Tiri kutsvaka. We are looking for this grace. Ndebvu hadzina kuipa kana dzine mari mukati. It's not Bari kana that dzadzega they have dzinoda BS, kuchita but without chifukidziro money. chemari. Vanzwa vatsinire. Kana dzakawanda nemari yacho yakadii futi yakawanda zvine zvitori chii zveright. Unozoshaya mari yekudzikerwa. Many pays many money, lot of money, because you won't be having money to share it. Kune munhu wandiri kutsvaga. I'm looking for Kune someone. munhu wandiri kutsvaga. I'm looking for Wandiri kuda someone kumanikidza whom kuona I want to ruoko force rwaMwari. to see the hand Vanhu of God. vakarara, vanhu vanovhiringidzwa vakarara, People vanhu who vanoita don't- maniemisisi yekuti unombonyora pasi mari yobva yangoti hwa. Pane zvandiri kunzwa munzvimbo dzemweya. I'm feeling something in the Kune spiritual vanhu vane corridors. maraisensi avasingashandisi. There are people with license, but they are Vakaitora not using nekuti them. Pastor Jiriji vakatitora license. Pastor Jerry said Zvavhara. you should get a license, but you are not using it. Ndaakuda kuti ndindakambokutitora I'm ndada the kuti one who utenge mota said, yacho. take it. Now I need that car. Munhu akanditarisa. Uye pane nguva yekuti unofanira kutanga kunzwa zvemweya. Sometimes you Kunzwa should kuti feel pane spiritual zviri things. kuitika munzvimbo dzemweya. You should start to sense what is happening in the spiritual corridors. Isusu vamwe hatitengi motikari dzamunoona panze apa. We don't buy cars that we are Nemari. seeing outside. Yes, panobviswa mari, but tinoshandisa chinhu chinonzi spiritual currency. Kana We use ndataura spiritual chinhu mumweya, currency. When I denga speak something in the ngarichisatsire. spirit, God will the heavens should fulfill Iye it. zvinji ndine vasikana vari kudanana nevanhu. I've got young girls who are in Munhu wauri kudanana we're in naye. courtship. The person that you're in love with, Ndakumurowa neimwe shamu I want to yespeed. hit him with another Saturday weapon. nonoroorwa because pane zvandiri kutaura. Pandichakuturika ruoko When rwangu. I'm laying my hands, Ene ndoziva kuti unorara naye. Haagoni kurara newe futi kairi katatu asati abvisa pfuma. Haadyizve mahara. Kurumidza kuuya kunoku. no one will come. Vanhu muri kuita mafanizi. You are making funnies. Vanhu vanodanana nevanhu. Vasina zvavari kuita marelationship. Uyai kunoku. People who are in an Unodanana affair. nemunhu 5 years. Ihanzvadzi yako iyi. You are in a courtship We are for 5 kuno. years. Is that your sister? Ndati kana uchidanana nemunhu haisi hama yako. If you are in love with We someone, are it's not kuno. your relative. Uri kufunga ndinopenga ndiri kusweta mahara. Anodananira neinewe asina kuroora. Nevese vasina chinhu uya kunoku. Kune vanhu vandoda kumanikidzira vasina chinhu. Kana wanga uchinyara uya pane vasina chinhu because murume wacho hauna. Zvimwe munhu akanditarisa so. Someone is looking at me. Vese vakurumidza kuuya pekutanga. The Munhu ones uri who came kudanana naye. first.
ngaanokupa date svondo risati rapera The person Mweya that you are in yese love with should give you a kumurambidza date before izvozvo. before the Ai, end of the hakuna week. zvakadaro ndoda kuti mwari wekudenga aite nyasha I want God to have grace. chii chausina What is it that you don't have chauroda kuti mwari that akuitira you want God to do for you? wakachiedza panyama You chikaramba tried physically and you failed. mwari ngaabatsire vamwe vanhu vatakure nhumbo mwedzi May uno God help Pauri other people in kupedza fasting. cabinets. mwari ngaakuitire May zvakanaka God do you good unobata mwana and have a child. kune vanhu vasina dzimba There are people without houses. kuzimbabwe hauna In kuno kwacho Zimbabwe you don't hauna have and here also don't have. hauna stendi yacho wakatenga zvemukoto mukoto haina mapepa You bought a stand hauna motikari without papers. You don't have a car. hauna permit You don't have a permit. dai mwari vakatibatsira mazeti ep ese adzoke May God help us so that the so that EPs can come zvidhura back, zviite zvishoma so that we won't have fake papers. mwe munhu ari kutotiseka so achiti Someone mufundisi wari laughing kuti chii today and ini nditori asking what mweya the pastor imi said. ndimuri kuseka ina I handisi mean the kuseka spirit, handisi you are the one kukereka laughing, I'm majokes not laughing. mwari kana mandinzwa masikatani kuti kune zvirwere zvine mazita nemadhimoni ane mazita nespirit of stagnation umwe neumwe mwari wekudenga auya kumberi uku ane chaanofanira kuwana kana mandinzwira nyasha semuranda wenyu pakudana kwamakaita ndaakuririsa nyasha paaritari pavakamira ipapa ngativangove nemoto. Father, in the name of Jesus, kune vanhu vanofanira kungonzwa zviri weird mweya mutsvene akukupfeka izvezvi vasina vana dumbu ngaritange kungopisa so kungonzwa kuti mudumbu mako mune zviri kuitika vasina chinhu maoko ngaatange kuona zaanoona kune vanhu vane makambanizi anofanira kuita mamiliyoni nemamiliyoni vari munomu kune vanhu vasina makambanizi vanofanira kudyarirwa makambanizi kune vakomana vanofanira kubata mari isina zera navo mweya mutsvene ndaakuverenga mweya washe mweya washe mweya washe mweya washe izvezvi pane simba ramwari riri kuburuka nhasi I'm not praying for you, I'm putting my hand on you. Pane simba ramwari rakawandisa paaritari vamwe vacho richakuvhiringidza zvakanyanya because pane zviri kuitika pane maoperations kune vanhu vane zvirwere zvine madeadline kune vanhu vane masituation ekuti kana rendi chaiyo haisitombokwana gore rese mukiyakiya kune vanhu vari kunyengeterera 1, 2, Holy Spirit take over. Tangira kumashure kwangu kupraise uku mweya ngaakupfeke kwawakamira ipapo batwa nesimba vari kumberi kwangu simba ngarikubate baba muzita rajesu ndinokutendai kuti muri mwari nyasha ngadziwani nezita rajesu baba ndirangarireyo mwari baba ndirangarireyo mwari baba wangu ndirangarireyo mwari Jesu ndirangarireyo mwari baba ndirangarireyo mwari nasi ndirangarireyo
Handikusiei nyangwe zorema kusika mandiropafadza weamtende. Handikusiei nyangwe zorema kusika mandiropafadza weamtende. Handikusiei nyangwe zorema kusika mandiropafadza weamtende. Kusiei nyangwe zorema mandiropafadza. Kusiei nyangwe zorema kusika mandiropafadza. Kusiei nyangwe zorema kusika mandiropafadza. Nyangwe zorema kusika mandiropafadza. Baba kusiei nyangwe zorema kusika mandiropafadza. Kusiei nyangwe zorema kusika mandiropafadza. Handikusiei nyangwe zorema kusika mandiropafadza. Kusiei nyangwe zorema kusika mandiropafadza. Baba kusiei nyangwe zorema kusika mandiropafadza. Kusiei nyangwe zorema kusika mandiropafadza. Handikusiei
Sorema, Andikusiei, Andikusiei, Nangwe Sorema, Mama Andikusiei, Andikusiei, Nangwe Sorema, Andikusiei, Nangwe Sorema, Vishigamaniro Bafatse, Tene, Usiei, Nangwe Sorema, Vishigamaniro Bafatse, Tene, Usiei, Nangwe Sorema, Vishigamaniro Bafatse. Zinosha, Biswa Kwaso, Inina Maba, Makuru, Iwo Akai, Itsiwane, Wasevano, Ishewu Kuru, Wari Unosha, Kwaso, Ishewu Kwaso, Iani Kanado, Rangarira, Iwe Mama Saka, Ekuka, Ini Kanado, Rangarira, Jesu Mama Saka,
Maribaba ishanti ndovimba Maribaba wariti ndovimba Hapo pamutende ndirindo Marichesu babandi ndovimba Maribaba babandi ndovimba Ishantu babandi ndovimba Hapo pamutende ndirindo Jesus, Baba Dinovi, Marima, Baba Dinovi, Mariwaku, Baba Dinovi, Baba Dinovi, Mokuchema, Baba Dinovi, Marima, Baba Dinovi, Mariwaku, Baba Dinovi, Baba Dinovi, Isha Jesu, Dobi Bane, Dobi Bane, Dobi Bane, Dobi Bane, Dobi Bane, Apo Bane, Isha Jesu, Dobi Bane, Dobi Bane, Dobi Bane, Dobi Bane, Aluchane, Papa Tino, Dobi Bane, Apo Bane, Apo pandinenge ndirindoka Isha Jesu babandinovi Dobi bane Mariwoku Dobi bane Dobi bane Isha Bobo Dobi bane Dobi bane Apo pandinenge ndirindoka Dobu kuchema babandinovi Dobi bane Waina shema babandinovi Dobi bane Dobi bane, Apo pandinenge ndirindoka Mariwaku Baba Dinovi Dobi bane, Isha Jesu Baba Dinovi Dobi bane, Dobi bane, Dobi bane, Apo pandinenge ndirindoka Hallelujah. One more stanza. G.H.
suso shamisa ndiye nyumambo ekudenga topfuka makwari utulitsi Shamisa, Hallelujah. Svondo rino muguta hamuna kumira zvakanaka. Guta rino harina kumira zvakanaka. Kune vanhu vari kuvhiringidzwa nezvinhu zvichaitika, because kutotanga nhasi mangwana tinenge tichinyengetera, chipiri tinenge tichinyengetera, chitatu tinenge tichinyengetera, Thursday tinenge tichinyengetera, Friday tinenge tichinyengetera. Mwari vachitiitira zvakanaka. Kune vanhu vari kusimudzwa nashe. 4 months dzasara idzi dzegore idzi dzinogona kudefina 5 to 10 years, 15 years to come. Paine zviri kuitwa nedenga kuvanhu. Kune vanhu vachaona Mwari. Kune vanhu vane zvirwere zvichangodisappear. Unongochishaya. Kungochishaya. Kune vamwe vanhu vachangobata nhumbu zisinganzwisiki. Iro mwe svondo rino iri. Kune vanhu vachangobata mari